Tula bechulude, tiri kuna kigwa, tiri momubazi, tiri kuna kigwa. Tula bechulude, tiri kuna kigwa, tiri momubazi, tiri kuna kigwa. Tula bechulude, tiri kuna kigwa, tiri momubazi, tiri kuna kigwa. Tula bechulude, tiri kuna kigwa, tiri momubazi. Tiri kuna kigwa, tiri momubazi, tiri kuna kigwa. Hi guys, hello Rasho, how are you? Cheers as well. Masura say that Handei kumba skana tiri mbasi. Tichita live. Tiri mbasi. Handei kumba. Yes, Dre Rasta, how are you? How are you, Dre? How are you? Hey, mas tiri mbasi. We are Let's I tell me, guys, me tell me to cry. We are more SIS MELLY very more bus. Vakuira vakuta live. Let's I need. Ntikwa tell me to muru diwa ku live. Kwa SIS MELLY vatu vari mbus vakuta live. Let's I tell me. Ntikwa SIS MELLY vatanga vakuta live vakuisa COVID. Vachitaura shona mbus. Vadedze vauye vandisire masters. Vadedze vauye tete Midy ndiripo pa live and I'm not going to stop anytime soon. And then ndikutoita buzz every day content chintu yemise masters up vamchida kusigwa masters nini ndokusira masters ndinewa nepingu zati ndozvitamburipa uyamundisire masters mindi mashanda kudhara uyamukande masters up ndiwo wakashanda kudhara uyamukande masters come and put stars kwa tirege kuita malive mubhazi vanhu vane speed takakudza idzika mai munoita speed muri mabhazi UK haisi yenyu tete Midy. Tete Midy, pamakapinda mu UK imi musa makatanga kupinda mu UK maita sei pamakatanga kupinda mbasi mamusingatori mapikicha muri mbasi imi manje pamakabva kuita live muri mchitima 1 isi ndoso morambidza kuita live tiri mbasi hamuiti mchitima muri live muri mchitima mchibva kubasa imi kulivini isusu ndiso morambidza kuti live tiri mbasi vana mafikisora asi nhai tete Midy inangu muri munhu mukuru andigona hangu kupopoterai handikwanisi kukutaurirai zvakashata kwandakakura ndakakura ndichingodzwa kuti vanhu vakuru kwauri vape respect yavo asi regai ndimbokufunzai na tete Midy saka zvabva zvagwadza stereki kuti tikuita malive tiri mubhazi kusvika pakuti bayira live bhatani kudzimwe nyaya muchitaura dzedza ndedzei chiuyai muchingotipedzisira zvitichingoziva kuti nyaya yadzo ndedzei zvabva zvagwadza tete Midy kugwadziwa navanhu vana mafikizolo vasina kana basa isu zvedu takauya zuro uno zvokuti ndatini tiri kutsvaga imba zvakubaya mabayiwa panon'onya tete Midy mabayiwa kuti ndatini ndiri kutsvaga imba saka muda ndigare paina tete Midy muda ndirambe ndigare paina muda ndigare mumufu ko imba ndinotsvaga chiri pasocial media here nhai tete Midy pasocial media wani tinoyatotsvaga imba pana pavanotozivawo kuti kune dzimba ndekupi towana imba kunotouya mumwe izvo zvindatowana vatouya vakati muri kuda kupi huyai kune dzimba dzandatowana nesocial media iyoyi same ndichida kuti ndidini nhai tete Midy vanhu muda kuti vanhu vadini vaite zvamunoda here imi tete Midy vaite zvamunoda munoziva here kuti kana tichibaya malive atete Midy tiri mumabhazi icontent malive atinobaya tiri mumabhazi aya tete Midy icontent zvamunongoita imimi kufamba nenyaya dzavanhu makuwa munomada tete Midy nezera renyu riyariya kumusha munopiswa muromo mukagara kumusha tete Midy munosura mapiswa muromo handimaona munoda nyaya dzavanhu munodzitsvaka muya mutaura nyaya dzavanhu chibhende amutidyo muchibhendesera nyaya dzavanhu hamunodzi munoziva nyaya dzavanhu vose haiwa zvonyadzisa tete Midy aiwa kana musadaro handi munenge muchiita content zvakafanana nesu muri kutitora serious tichita malive edu tiri mubhazi icontent yatinenge tichitoitawo don't take it serious zvamunongoita sati kutorei serious kana kutaura nyaya dzevanhu wani tongoona toseka icontent yatei tichita mubva matotora serei kubva magwadziwa chero ndikauyapo ndikati ndiri kutsvaga manjonja inogona kutove content ndiri socialite inogona kutove iri content zvayo ndichitongonakidzana nevanhu vangu pano imimi motokwira kuzvimba bhibhi nhasi ndaona kuti vanhu vari kugwadziwa guys nhasi ndazoona kuti vanhu vari kugwadziwa kwete zvekutamba handinamboziva kuti iyo nyika ino inogwadza vanhu kudai zvo zvatakatopinda saka modii
kubva masvika pakutoudza vanhu kutoti hanzi totoziva nemakambani avanoshanda tomataura musvigodii kana mataura mugodii makambani avanhu. Munoziva here kuti as long as munhu pabasa pake asina kukanganisa akaita malive chero 100 asiri pabasa isi mhosva. Do you know that? Ende munhu anenge achikunditsvaga anotsvaga masocialite anenge achimadi ngavatitsvage kavauye kwatirisu kwaina South Africa. Ati South Africa ndiani? Saka imi moti nekukura kwataita kwose kuchena kukura kudai imi Tete Midy ndobva tatedza kuziva musiyano weSouth Africa neyeUK nekukura kwataita kudai imi Tete Midy ndobva takuna kuziva ati South Africa inoyi ndiani. Ati South Africa hamuoni kuti ndimi muri kutobhula vanhu. Tete Midy you are becoming a bully slowly. Kutaurei kama muri kutaura nyaya dzenyu mamutaura nyaya dzenyu zvakanaka wani kuti vanhu vari kubigwa mari, vanhu vari kudligwa mari, vanhu vemakambani muita zvakaipa. Ko isusuwo zvedu vari kutsvaka dzimba dzekuroja matikwanisira papiso. Kuva kana pane vanhu vakakutukirai masofa enyu kuti masofa akaboka, ko isu matikubatanidzira papi? Takwana papi isu pamasofa amakatukwa enyu? Takwana papi? Patakwana isu ndepapi? Pekuti makutotukira masofa mubva matitukira mumabhazi, makwira mumabhazi mazodai mubva matukira musati mazviona musati masvika kambani dzikabva kwa Tete Midy. Mukoma inzwai, batai shoko iri muri batisise. Kambani dzetinoshandira idzi dzikavharwa sezviri kubva dzevamwe muri kunzwa tinongoita plan. Musanyanya kutityira henyu ende atimbouyi kwamuri kuzokubatibatsireiwo. Saka musanyanya kuvhunduka kuti vanhu havachauya kumba kwangu kuzogara kana makambani ava akazovhagwa. Hatiuyi kumba kwenyu Tete Midy, musanyanya kuvhunduka. Tiregei tione nhamo yacho tega. Kana makambani edu avharwa, kana taona zvavo matongoenda kuAfrica Tete Midy ko takasati tapisa musha here. Inga imi munoenda kuAfrica, izvandi muri kutovakawo kuAfrica Tete Midy because ndokumusha kwenyu. Saka isi tingaramba kuenda kumusha kwedu. Toinda kumusha kwedu, tonotanga kumusha kwedu patakasira, tonotangira ipapo. Zvinovhundisa here. Hazvidi munhu mukuru akaita seni, ndimi mai, muri mai Tete Midy. Tigamuchirei, titauya munomu. Tigamuchirei. Munobva maita kunge machinya, kunge muda kuchinya, kuita kunge muri kubaya. Ndosaka tisingazoteereri zvamunotaura, because munobva mataura muchichinya. Hamutsiuri nerudo samai sezvamunoita kana muchitsiura naTonde. Hamutsiuri muchidaro. Munotsiura muchichinya. Handiti munoona? Ndakambokuudzai ndikazodai pamakapindawo munyika ino Tete Midy muchitanga kupinda muno kuda 30 years ago kana kuti chii. Pamakauya makanga musingaziviwo chinhu Tete Midy. Maitofarawo excitement yekuti ndapindawo kune imwe nyika. Handiti takatozviita tikuita izvi takazviita tichipinda futi muSA. MuSA ndimwe motoona mumwe akabata achitogwa picture ari pamota yemapurisa, umwe achitogwa picture akabata futi yemapurisa, umwe achitogwa mota akabata magaro evasina South Africa. Excitement yekuti ndapinda mune imwe nyika. Handiti munoona? Asi zvinhu zvokuti mukabva matozvimba bhibho apa magara Tete Midy mune musoro mukuru, mubva mazvimba bhibho. Bhibho renyu ramunogerera mubva mazvimba bhibho. Kune nyaya dzevanhu vakapinda muEurope kuti hanzi vazoti kana vachitsvaga maswitch avo regai vatsvage. Ipo paFacebook apa we are here to interact. Pavanotaura kuti maswitch magurupu atinauye maWhatsApp haasi magurupu ekutaura nezvenyaya dzenyu, magurupu evanhu vekuAfrica ekupinda muno machallenges atinosangana navo sevanhu vekuAfrica. Seredu isusu gurupu the only thing tinoitwa imomo kukanda maswitch. Nhasi ndatofara kuti 4 tine 4 vanhu vadavirwa maswitch akakandwa naumwe vanhu kune 4 vapindirwa kumakambani wayo kutsvagirana maswitch chete kune ava vane makambani ari kuvharwa. Handiti saka kana mukanachiita malive musada kuti kutange isusu tinoziva zvese hatizivi chinhu isu tiriona mafikizolo but allow us to have content. Imi mari yeFacebook muri kuihla, saka isi torega kudla mari yeFacebook because tapinda muUK. Tiri kudloka mari yeFacebook anti content, imi muri kuita content, isi tiri kuitawo content. Saka chakaipa nechekukrasha vamwe vanhu Tete Midy. Muri munhu mukuru, you must know. Kukrasha out of respect, I am one person who have decided stay away from kukomenda kana kudini because of the respect. Kuti muri munhu mukuru, handingadi kuti ndiwanikwe ndiri ku wrong side kwenyu. I stayed away. But ndimi munotsvaga, munotokonya nevanhu, munobva maita kuti paite confusion, vanhu votenga kutega. Ndategwa ini kanzi SIS MELLY ndimukurehwa kuno apa ini nyaya dzangu dzamukutaura handidzizivi. Hanomaona umwe atomhanya kuti ndivo SIS MELLY pamazoti vanoita malive mumabhazi vachidai mukati vanozokwira tichagoziva kuti kunorehwa ini kana kunorehwa madhumbe nokuti munoitavo malive ari mumabhazi panga pangove neconfusion. Hatichazivi kuti zviri kufamba sei. Handiti moona? Allow us to be Tete Midy. Handiti kana musingadi kuti kwamuri kuzotsvaga rubatsiro, you have made it clear. Hatiuyi tichaenda kune vanoda kutibatsira.
There's no need yekuti mutitine malive muchitaura nezvevanhu muchiita kunge muri kudhisa vanhu kuti hei vanhu vakasibleacha hei vanhu vakasori. Imi muri munhu mukuru wanzi Tete munotamisa chiuno wani paFacebook apa, muri munhu mukuru mudori nevakwasha. Vakwasha vachona muchikunyungudza chiuno checha, munofungira here vakwasha nevana venyu kuti vanenge vachikuona ise kuti vanenge vachifunge? Munofungira here kuti vanenge vachifunge vakwasha? Ndamukwasha choro ndakaspina ndisina bhurugwa ndamukwasha. Imi mune vakwasha. Aiwa Tete, Tete tinotokutaura dai because totokudai. Handi mati munotidawo ndosaka muchitsiura. Isu totokudaiwo Tete ndosaka takutokupinduraiwo isu vanengi navenyu. Inangu handikwanisi kukupindurai zvakaipa nokuti muri munhu mukuru. So because of that I respect you and I always respect you because hamuna chamakambokanganisira. But yekuti munonotsvaga vanhu munopinda all in the name of content. Isu takuitawo content yacho mogo amudi. Mweya muchitikirasha. We all started from somewhere Tete Midy. Hamuna kutanga nekusvika pamuri. Makatangira somewhere. Mucomment section maita mukadzi anonzi ameno kuti achatauri mazita. Vedu we vanogwadziwa. Kwanzi munoti mbinga vedu we ina ndinamboya pa social media kubva upenyu hwangu hwese ndicha pa social media. Hapana pandakamboya panika kudza kuti vedu we ndiri mbinga. Ndimi makati ndiri mbinga. Ini ndikaramba ndakanyararira. Hapana kana paripo ndidedzerewo mutorere screenshot mie napo. Pandakati ndiri mbinga. Ndakati nini I am comfortable and I am comfortable. Kana ndakadai ndakura mufunge ndatove munhu mukuru zvokutodaro chaka ndima kuti tichiva nambuya. Ini ndichitsvaga imba kana kudi ndoziva zvandiri kuita handisi mwana mudiki wokuti ndoudzigwa kunzi tsvakai one room imbogara imomo musabude musadai. Chikwama changu mochiziva chikwama changu kuti mundiudze kuti chimbogara imomo mu1 room kuzodai. Chero naimi guys vacho right. Ina handina mari ndichori murombo. I am very comfortable. Inge ku South Africa ndimi ndakamboya nelife yangu ngakutaridza ini. Maingoona zvandaingoita ku South Africa ngati simeni vanodai because ndimi anogona kungwafa. Asi apana pandakamboya ndikazvideclare kuti I'm a self-mbinga, self-made kana self-proclaimed mbinga. Never a day. Never, because I know my boundaries and I know my limits. I know my boundaries and I know my limits. Kupinda muno ini ndiri munhu manje akabva nekure. History yangu kune vanoiziva vari paDiaries can tell you. Ndakabva nekure ndichitosiya kuZimbabwe uko panguva zvinhu zvacho zvichakatonaka kuZimbabwe ndichitiza ndichiya kunoku ndichinda kunozvihambula mu1 room yanga isina floor. That's how I went to South Africa. Ndomapinda ndakaenda muSA. Ndichisiya imba murume achisiya basa rake kuSA uko rakanaka ndichipinda muSA chibva kuZimbabwe time yayo tichitanga kuti one life taona kuti zvinhu zvinomira zvakanaka 2006 zvinhu zvakubhenda pano tichipinda muSA. That's how we came to SA. Semapindura tacha mu-UK iwaya atapinda chita mu-UK. That's exactly how I went to SA. Iwaya nderima muriwo zvamaiona ini guys. Ndaivata usiku hwese ndakasvinura ndiri kubhawa ndichitengesa doro. Ndo zvinoita mbinga here asikana. Ndo zvinoita mbinga. Ndabika rimakovhu. Ina maini ndizambire kuti ndo rimakovhu. Ndichitengesa hove pa social media. Ndichitengesa fish zvamaiona. Ndo zvinoita mbinga here izvozvo asikana. Pamuromo ndechamboti Mwari achibatsira zvinhu zvacho hazvingonyatsongobuda mushe zvazviti. Hani munoona pamuromo kungo especially ungotanga dengana nevanhu vanenge vasina kukanganisira. Sinzi mwenyaya ndidzikomenda mudza vanotaura because handizizivi. Kana achitongobvumirana nemi panyaya yemari dziri kutogwa vanhu idzi dzemuwando idzi. Vosvika kunooshawa mahours aiwa pana ndinemi 100%. Ndasara ndiri ndoga zvangu. Ndasara ndiri ndoga kudenga. Thank you. Handiti mashona. That's how I went to SA guys. 2006. Zvinhu zvichitanga kuoma. Tichitanga kuona tiupu mashops amusisina. I told you my team rinofollowa ini rinoziva. Ndichitanga kubika ini ndiri munhu anogona kuzvihambla. Ndiri munhu anogona kuita yes. Ndakapinda mumakombe kumakorokoza ndichibika zidza kumakorokoza ndichitengesa. Hakuna mbinga ndita zvinhu zvakadaro. Hakuna mbinga. Ini ndikaita mari nhasi mari yangu inouya through kushanda. Haiuyi nekugara. Haiuyi nekugara. Ndinotoshanda very hard. The way amunoshanda Tete Midy yaya muchinda kunosuka machembere. That's the way ndinotoshanda. The difference was I was in Africa, imi muri ku UK Tete. But that's exactly what I do. Handisi mbinga ini. Handisi mbinga. Handizi kuti akuzati ndiri mbinga. Kutoya kana ndakakudzai kuti ndakauya kuno ndikuitira vana vangu. Whether you believe it or not, azvichinji chinhu. Inini I know the reason why I'm here.
I know the reason. Kwanzi nemumwe kune vana vanouya ma-international kids vanouya I'm not mbinga yekuti ndogona kubhadhara mwana chikoro ku-UK ndiri ku-Africa. Ndinoiwa nepi mari rand ndigochinja rand into pound ndoriwa nepi? Ndinoiwana kupi? I'm not mbinga yekuti ndingagona kuti zvandisi mbinga ini. Ndiri munhu anongwavhawo anongogona kushandawo sezvinongoita umwe munhu wese. Mbinga munodziona dzimukima kusenzitirwa nechando hadzikwiri bhasi. Mbinga handikwiri minga ikwiri bhasi inopinda murenji Rover yoenda. Saka please ibvibvisei pakunditi SIS MELLY vakazodai vedu wendiregei nditamburire vana vaviri vaya. Handimuri kunzwa? Ndiregei nditamburire vana vaviri vaya. Zvavanoda life yavanoda ndakakuudzai wani kuti vakauya vakatosetla munogona kundona ndichitokudza kuti ndakubaya. Ende ndozviita ndimozviziva. Ndozodai kutobaya guys. Handimuona? Ndichitokudza kuti ndakutobaya. Saka kuti mutsvage vanhu nokuita sei nekutanga nekudena vanhu Tete Midy ndoni kuti zvichada mungapiwe zvenyu nyembe mungapiwa mbiri nevanhu kunzi mazotaura chokwadi mazodai but pafefe achidangokudzai chokwadika ingoitira vamwe zvamoda kuitirwawo imimi chete pedzeranai nevanhu zvatinoitawo isi kuadvocata for vanhu vakajirwa mari ndozvamuri kuita wani ko mamwe masocialite amuri kubata bataya apinda papi. Do you know kuti socialites munhu angofanana nemi Tete Midy? Munhu angofanana nevana Joyi vekuti nokuti anga achiti manya kuZimbabwe achidai matombata vakazopinda munhu akazoti kuchikora akadai zvinorambidzwa here zvokuti mune muchiteerera life dzevanhu kudaro kuteverera life dzevanhu kuti muuye kuzozvitaura kuti akazodai Joyi akataura chakati Madhumbi akazodai mubhazi Melly akazodai nai Tete Midy ini ndonasa kuti mune power rekutoti mukatoti advocate for vana kujirwa mari and tikatobatana mavoice edu can go far. But zvokuti muzodenana nevamwe just necontent nokuda kwecontent inda kuitawo content nemi ndatowanawo content handiti content because ndatoshamisika nchitegwa nevanhu normally out of respect nenyaya kuti sometimes nogona kukomenda zviri zvo kuvanhu vakuruka handinyanyi kutokomenda papeji pavo ndogona kuona malive avo but dzimwe nguva singakomendi because ndezingadi kuzobuda musaga munhu mukuru. And for that I respect. Hanimona vhiki rega rega munotsvaga munhu wekuti mubate Tete Midy. Munotsvaga munhu wekuti mubate vhiki rega rega. Why? For the why vanhu vakuitai sei? Maitwa sei? Alright, kana takauya nedzungu racho kuEurope zviri kukugwadzai kuti kuita dzungu kuno kuEurope. And makambopinda here muinbox mangu mukauya mukati muri kuita dzungu munina SIS MELLY waita dzungu dei wambodai wadai makamboyawo here savakoma makamboyawo here handi ndizvo zvose samati munotida ndezvota munhu anotida munhu anokuda anouya kuseri utaura kuti aiwa zvakadai hazviitwi munin'a ndaona wapinda zvakadai hazviitwi makambouya here hamuna munongonotibaira live patani motanga kunochoropodza munotaura zvinhu zvazvo zvamutaura isati zviziviso takazo vanhu vakaudzwa masofa akabouka kuEurope vakazodini sezvemasofa evanhu atinai nazvo inini zvemainda nditokomendi because hangu handizive nyaya yemasofa kuti yakabvepi kadi asi pamazoti mumabhazi paine masikafa anenge akadai nai Tete Midy inga masikafa acho ndo atinoafodha. That's what we can afford. Imimi munoafodha masikafa anodhura pfekai anodhura Tete Midy hamusi kurambidzwa chikuru kuvhara chando chikuru takavhara chando ndo zviri important. Hamunzi kunyara here asi izvozvi tichiadhisa nyaya yakadai hamunzi kunyara hamunzi kunyara kungodena vanhu kungodemba vanhu Tete Midy kuti mudongotisa mbhodhoro renyu ramakilovhi ina handipindi mbhodhoro renyu remakilovhi handikwani mbhodhoro renyu remakilovhi handipindi hamukai hamusati mambobata mari hamusati matomboita kana zvima 400 mototambira zvima 400 ima kutoziva nemasalari avanhu Tete Midy mapayslip avanhu hamusi mere muri kukanganisa muri kutodenana nevanhu even vemaagents asi vasina kukanganisirai mukutodenana nevanhu vese why uya support tanga chingosapotana zvakanaka wani kokuti muzotanga kuti teki nesu muchitituka vanhu vese tapinda papi munotituka inga kuno kwatiri kutogara ma1 room nai Tete Midy takambozvivanza here togara ma1 room kwa iyo imba yamashingira tinoti tindotsvaga imba zvangu zviri kufaya Tete Midy sorry to disappoint you zvangu zviri kufaya munozati nemakenji zviri kufaya kana ndichiti ndakugona kuenda kubasa every day vamwe havana kana mahours mufunge muri kuona ndokutofaya kwazvo
Kana chiri zviri kufaya zviro kuti ndareva kuti zviri kufaya kudarika ini. Aiwa, I'm not comparing myself to you. No, I am not comparing myself to anyone who is in UK because I don't live a life of competition. And dite competition emunhu, you should know me by now. I don't do competition na anyone. I don't do competition na anyone. I live my life yangu ndiri one. Kana chiri zviri kufaya ndinotoreva kuti zviri kutondiitira ini because at least ndiri kumuka makuseni ndichienda kubasa. Vamwe vazhinji ku WhatsApp group kuvediwe everyday tawa nekutendera tichitsvaga maswitch aya. Handiti munoona. Kuve whistleblower kuna kuipa kana pakabiwa. Hanomuona. Kana chivuya kata whistleblower zvinomboshata. I support 100% in that. Hanomuona. Aiwa Handei, I see example. Andika, she was attacked. You should know the difference between using an example and attacking somebody. She was attacking us. Go and see the life. She was not. Vakashandisa example yekuti vari kuadvocate kudza vanhu kuti guys, muri kuona kana mukauya ku UK iko zvinezvi musauye ku UK because hakuna ma hours. Andichika zvina zvina kumira mushe zvinhu zvakadai honai vopa example handimukona. Handimukona vasikana vakauya ava. Handimukona vasikana vakauya ava iko zvinhu zvina zvinotomira mushe vasinda kubasa. Andi ndo inonzi example iyoyo. Ndo inonzi example. Handimachona. But avangu vachitorova attack ndiye vangu vachitoita. Kuti hey vanozvita vanhu vakangwara ivava vakauya masocialites hey kuti vigira covid hey vanenge vachitaura vachifira vanhu mubhazi hey vachi mubhazi chaimo chamundudzeo guys ivo ndokubva vaona mate achifiriwa vanhu mubhazi ivo chiburiripiko ivo ndokubva vaona mate vanhu vachifiriwa ivo vari kumba kwavo vachiona vachifiriwa mubhazi zviri guys ivo da kuzama kuchinjirira zvangu tasvika kumba kwatoroja Tete Midy uripi tasvika kumba kwatoroja Tete Midy uya mundipe masters come and give me stars imi Tete Midy ndasvika kumba kwandinoloja here I am tichinyatsopedza ndoda kunyatso muone scarf yangu yandakatosunga nhasi iyi scarf iyi yandakatosunga iyi munyatsoiona iyi nhasi idzi scarf idzi ndodzatino afforda handichimaona. Please vanhu vari kuEurope vakaenda kudhara. Anomuona. Kwai zvikuita malive miraitione. Imimika vanhu musada kuchita kunge vanhu vasina kukwana imi. Musina kuti ndiana kati kuita malive akurambidzwi ndiana kadaro masivanda bai. Imika imi masivanda musanyepa imi akadaro ndiani. Who said that? Kuti live haibvumidzwi ita live uri kumba kwako. Ndiana akadaro malive anoitwa pese tinotofamba imi totofamba nevanhu vemuno varungwa vatichina nawo katachina nawo kuvachita malive avo tichitoramba kutobuda pamalive vachida kutibudisa malive avo papi pakanzi apabvumidzwi munhu vamachita kunge tiri vanhu vasina kukwana kunge tiri chii handichimaona hazvidi kudaro kwanze muchanyorerwa tsamba SIS MELLY kunyorerwa tsamba kunani tsamba tsamba dzavanonyora mangwana kunenge kune tsamba andisi name guys ndine makore mangani ini ndoda kubvunzai guys ndine makore mangani makanitasa ndine makore mangani ekuberekwa guys ndine makore mangani ekuti inini pasina kuti mutemo ina handizivi chakaipa nechakanaka chemunomu handizivi makantarisa ini handiri dofo ini guys ndiri dofo ini ekuti handigoni kuverenga cheko kana makambani policies emuno handigoni kuti kwandinoshanda as long as ndisina kuita life pabasa pavo as long as ndisina kumbobvera ndakaburitsa maservice providers epabasa pedu as long as ndisina kumboita anything pacompany zvandinoita ndichingobuda pagedhi zvandinoita it's my personal hazvinei nekambani izvozvo unless ndikaita musika wandakashowa bheji rekubasa hani munoona kana kuti ndakaburitsa maservice providers pafacebook kana kuti ndikaita live time yebasa ndokutyora mutemo wekambani kana ndisina kutyora mutemo wekambani ndisina kuita izvozvo hamuna tindobaya malive angu everyday nchibuda
ndichiuya kuno ndobaya malive yangu ndichinda kana ndasvika mutozipa ndochandodzima zvangu foni yangu. Hani munoona? Saka ndepapi apa? Ndepapi pandiri ndakanganisa? Ndepapi pandinenge ndakanganisa? Yes, ipapo yes Ruth, yes I agree with you. Ipapo yes. Jane Dzumbu ne 50 years asana tombodzisvika. But nditori kuma 40 sikoko. Nditori right ini. Ndine timu randinaro rakagara muno makore chechewo maadvisors angu kuseriku. It's just that ndivana gogo nana mama havabudi pamalive apa vasikana. Ndinana gogo nana mama vari kuseruku. Timu rangu rakatondiudza muno rachona. Vanotondiudza. Havaiti zvemali vane vakwashawo vane the respect vakwashawo the respect vavo havaiti zvema-social media. Vanotondiudza pandinenge ndakanganiswa. Ndakanganisa kuti aiwa pakadai musadai. Zvine basa remai kupa kwacho izvozvo. Ngative tokublock. We don't need you here with your negativity. Aiwa Bella, ndinambovha problem. Nona ndataura wani kuti ndinova respecta. I respect ye. Hence you see kuti chero ndikaona pavano attack andinyore zvinhu zviri negative about her because she's older than me. Kwandakakura ndakadziswa kuti munhu mukuru kwauri hautukani naye. Kwandakakura handitukani naye, handitukani nemunhu mukuru kwandiri. Chero zvoita sei handitukani nemunhu mukuru kwandiri. So ndinotry by all means. Chero pandoona kuti dzimwe kwakutaura zvinhu zvisingaenderani, zvimwe hazviiti vari kutodenda, handikomenti because of that respect. Yekuti munhu mukuru handikwanisi kuvadaira tete Midy ndichivatuka, handikwanisa. Amona tapatotaura ndichiti ndavaudza kuti ndikuda kukuitai content nhasi wani. Vakati kuda kuita content, ndikati enda kuitai content. Ndavaudza. Handimona apa ndisi kuvatuka mukona. Ndikungotaura hangu ndichingovaudza ndituki mazana ndituki ndingotaura saizvozvi. Kwaina Sabina auya ibenzi ungandiudza zvaSabina mental case iyo. Ndingataura zvaSabina mundiudzaiwo zvomwe munhu. Handimaona. Saka panonetsa. Rozi munenge nauriseiko zvakaoma. There's no need yekuti mubve maita shungu. Hatina kuya kumba kwenyu asikana. Hatina kuya kumba kwenyu. Hatina kuya kudzimba dzenyu. Chero ivo vari kutsvaga maswitch asikana havana mboya kumba kwenyu. Mufunge kune vamwe vakatouya kunoko vakuru vana mama vakuru kwatiri chaivo vakatosiyawo mhuri dzavo kuAfrica vachitouya kunoshanda vari kutotsvagawo maswitch waya. Munhu akawana mukana. Munhu wese akaona mukana panyaya yeUKE because UK haingouyiwi netiketi rebhasi guys. Akagamuchira mukana vanhu vakafunga zvakawanda. Munoti kana mai vane 54 years vachipinda muUK vari kuzoshandira ivo kati vakushanda vari kuitira vana vavo. Vari kuzviitira kuti vari kuitira vana vavo. Lindiwe semi age nani. Asana ndombosvika kana 50 years. Handisati ndombosvika kana 50 years. Handisati ndombosvika kana 50 years. Handimazviona. Hatiuyi kudzimba dzenyu mufunge. Hatiuyi kumba kwenyu. Tinotambura tinongotambura muno. Handitika Tete Midy. Zvamakatotaura mataridza pachena wani kuti hamutodi chero socialite chero chatikata nhamo nhasi kwamuri hatiuyi. Because unosura wava content izvi. Munozoda kunditi rest in peace ndafa Tete Midy. Kana kuti Madumbe Diaries afa. Kana kuti aita miscarriage. Mozoti rest in peace. Kana kuti mweli socialite akaikuno kana kuti Joy. Ndipo muchazotanga kutaura. Right now hamutauri izvozvo. Pane here Tete Midy wamakambopindira inbox mukati vaningina mauya. Vaningina mauya. Saka zvamauya vaningina kuno kumitemo inodai kuti tina vakoma vedu zvikatiomera tinoya kwamuri. Pane here wamakambopindira Tete masocialites SI because masocialites SI tinotaurirana. Hapana. Chamunogona kungono ataka mimba dzevanhu. Chamunogona kungono ataka isusu kuti kwai maitire live muri mubasi. Munopfekere zvimaskava. Wataurire kuti ndiri kutsvaga imba. Naye vasikana pasocial media ndiwani imba here.
zvandatoita vanhu vavo wandiona vandatowa ndichitaura kuti vedu nditsvaga imba vakauya vakati kune dzimba dziriko hanti ndikatoiwana toiwandirwa pasocial media nokuti marequirements anenge achidiwa kuno makagara kuno ndi muno maziva akawandisa hatina ende zvokuti ndatsvaga imba yakadini kuti mundichi ndigare mu1 room nevana ndinayo mari yekuti ndikwanise kubhadhara kunopinda mu3 rooms ndinawo masavings angu ekuti ndinokwanisa kutobhadhara 6 months in advance iwo ma 1.2 acho ndinayo Tete Midy kuti ndibhadhare 6 months in advance ndinayo chikuru nechekuti ndoda kuti Shakira uyu atopinda zvaende kucollege aende kuchikoro next year faunda kucollege ndoziva kuti zvaita chete vakuru vedu vakauya kuEurope kudhara vedu mukaonawo isu tichita malive tichitaura paya tiri masocialite tinenge tichitotsvagawo content content yatinenge tichitoita musatitore serious iyo yandiri mubhazi itori content inde munoona kuti malive angu ndiri mubhazi ane maviewers mangani itori content kupa ndakambouya wani chivhista ndikaenda mumaground ebhura ndichita malive hamuna mbopopota wani kuti muri kuitirei malive muri kumaground ebhura hamuna mbopopota wani ko nhasi sei mazopopota ndikuita malive ndiri mubhazi imi munoita malive muri muchitima wani munoita malive muri kuhome kulive in kwamunogara muine mbuya yenyu Tete Midy pana akambozvitaura kuti anzi vanhu vanokutevera vanonditevera vagondidini kana vanditevera inga ndimi mate munyika muno mune mutemo ini pandogara isi private kai kuti ndingati ndoda kupaviga uta private kana kuti kwandoshanda private no because kubasa ndikugona basa sandakanganisa basa rawo saka isi private kuti ndinganzi ndoshanda ndikuviga basa kubasa kwangu no iri badge kubasa kwangu iri haisi secret kuti mukabva matoti andaunditevera nganiteverawo nepandopinda tione kuti achete sei sure mungagwadzwa nekungotapinda muna tisikugara kumba kwenyinga wani saka muri kuda kuti managerians apinde magana ndiwo muda tazare muno vekumusha kwenyu kuZimbabwe no simply because taita kovese vakapinda muno vakazara muri kudi kwataura ma socialites ndiwo kugwadzai masocialites chine ndiwa kugwadzai vamwe vese rungopinda mustora nezvavo socialite rakugwadzai zvisingaiti Tete Midy musadaro learn to accommodate nekugamuchira vamwe vanhu musadaro ina handikutuki handigoni kutukai muri munhu mukuru ndinokurespectai iwo makore waichiro ngaita mukuru kwandiri nemakore 8 9 10 11 akawandisa handigoni kutukai content semaitira muri kuita content regaititewo content inga nhamo yatiri kungoona makaiwonawo vasikana pamakapinda mupepa anga asingawaniki vamwe venyu makapinda vamwe vakaita zvedouble up zvokutopinda nekuna naGermany uko vamwe vakapinda nekuna naIreland vamwe vakambogara kuFrance handiti chamaingovavarira kupinda muUK asikana zvashamisei mukapinda muno vamwe vakaita 10 years 15 years vamwe nanhasi vane 30 years vari muno havana mapepa isu tauyawo zviri legit nemakosa mosho yedu ndei kuti taitirei malive tiri mubasi ndataurire kuti vedu ndiri kutsvagawo imba zvabva zvarwadza pamakauya the struggle tikada kuvhura kuti makapinda sei munomu tinonzwa nyaya dzinochemedza sezvinongopinda vanhu vachibva kuZimbabwe vachienda kuSouth Africa vanopinda nemumvura mune makarwe munotyisa vanhu vanopinda nemu vachienda kuSouth Africa kunotsvaga greener pastures taonawo mukana yemaCYSC vakawanda havasi kutomboitira ivo mufunge vakawanda ndiso ndichiona kuti kune vanhu vazhinji vakanga vachipa zvavharwa zvokunzi madependence vanhu vakawanda vachisina interest yekuuya pangovharwa zvokunzi madependence ndikunyepa here comment section pakangonzi madependence achauyi vanhu vakabva vashaya interest yekuuya because vanhu vazhinji vaitoda kuuyira ivo vana mari dzokuti titumire vana vaende kuchikoro tiri kuAfrica todziwanepa hatina marisu todziwanepi neyo rate yerandi yakadona kuti pi kudaro private life ndiyo ndorarama wanai anapewa asi kutsvaga imba ndinotofanga muno dei wanga uchiziva unofanga kutotsvaga kuni kutsvagwa nevamwe handichiona life yangu iri private anapewa life yangu neziva iyo hamuizivi life yangu itori private but kutsava life tiri mubhasi icontent because bus it's a public place bus ndo zvangogwadza basi nezvandangoti vedu ndikutsvagawo imba vasikana 3 bedrooms house ndo yandiri kutsvaga yabva yarwadza
mataurire kuti zviri kundiitira isusu hazvisi kutiitira tagara muno. Saka anyway, Tete Midy, let me educate you nekukura kwamakaita uko. Regai ndikueducatei nekukura kwamakaita semunhu wamataura kuti maive muri teacher. Let me educate you. This is an education yeupenyu yamunogona kuziva kana kusaziva. Tete Midy munhu achizvarwa anozvarwa akafumbata chipo chake kudai. Pamakabuda mudumbu ramai venyu muchizotumidzwa kunzi Midy, makabuda makadai. Ini ndichibuda mudumbu ramai vangu ndichibuda nchinzi Masivanda ndichazokubloka. Anditika tongotamba zvakanaka ndichazokubloka. Anditika tsiurika unondudza pandaka moshi paungandudza ndakanga zandipapi moshi yangu ndei ndakazvokwa ndakapfumbata chipo changu ndakadai. Imi mukabudawo nechenyu makadai. Tete Midy, kune vanhu izvozvi, kune vanhu vakapinda muno last year vandoziva, kwete inini. Vakapinda muno vandoziva last year nana October November. Antika zvikutoona kuti zvikaupenyu kangu kari kutofayawo zvikutochinja. Muno hamuna basi muziva wani kuti mimi life ye UK yakainzanisa munhu wese. Muzviziva wani muri mugaro muno kuti hazvina basa kuti muri kugara pai kana kuti muri kugara pai, munogara musemu block iroro mose. Life yemuno yakainzanisa munhu wese. Zvizvo munoziva. Life yemuno kune vanhu vanotora nemari dzinoshamisa vanokwira chitima, vamwe vachikwira basi, kuvhara traffic, kusada kutenga ningikiri fuel. Ati ndizvo. Life yemuno inonzanza munhu wese. Muno nobody looks at you kunze kwedu mazimba ndisiti kustokana. Muno nobody looks at you kuti wakapfekei. Nobody looks at you kuti wabuda pai. Nobody looks at you kuti kudriva mota yerudzi. Kunze kwedu mazimba imini mukutarisa vanhu kuti vafamba sei, vakwira mubhazi vakaita sei, vakaita. It's only you. But the honest truth is kunoka life yekunoarisana nekuAfrica nobody minds and kana basa kuti waite nezve. Kwanza ndisi kubhadhara rendi kupi pana apa ndakakudzai ndisvika pana kuti inini pana ndinoloja. I told you kuti my room is up there upstairs. Pana apa pandiri pana pandinoloja pano. I rent 500 pounds room. Antonyari kana kushora pa live because here pandiri panapa ndinoroja. Unoenda ku thank you Spiwe. Unoenda ku Asda wakapfeka mabhijama pana nokutarisa. Unoenda wakapfeka ziboneti musoro hakuna nokutarisa. That's you UK for you. It's only you, people like you. Ndio vanotesa kuti akwira atopinda ere mubhasi atoita ere life ya nhumbi yake yazodai ndimi. Otherwise kuno kuti tori boys so hatina kana basa zvakawanda. Hatina kana basa zvakawanda. Totorova zande matemba ipapo matotodya zvotopera. Hakuna nokucheuka. Europe iyi musafare kuti kupinde vamwe kune dzimwe nyika. Muchitadza kuti vanhu vekumusha kwenyu vapinde muno. Regai vanhu vemumusha menyu vapinde muno. Ndine vasisa zangu ari pana pakapinda muno kudhara nemari dzawo. Kwete dzekunyepa vasingatauri vanongogara vari kumateresi panapa. Ukaenda kumba kwavo vedweka kuma village uko. Dzimba dzavanadzo, mota dzavanadzo, pati vane matiketi ebhasi. Ndaibvunza mumwe ndikati ko matiketi zvikanzi traffic 3 hours kusvika pano. Ndopinda muchitima ini. Saka ini ndakwira bhazi rashamisa. Nokuti ndio riripo hakuna rashamisa bhazi. Rashamisa ibhasi. Kuti akwira bhazi, mbinga ikwiri bhazi. Handina license, guys. License yangu yakaenda kutongoti ndo munoitichi ndo ku traffic department yemuno. Life change zedu dzinokonvertwa. Saka ndakaitumira haidzoki handina chandokwanisa chero ndika mota yekubasa cheko dzimwe kude mota dzekubasa kwedu. Handitoi drive because handina license. License yangu yakaenda isati yadzoka. Hazvishamisi. It's only us Zimbas tikupanana pressure. Tikuda kutsikirana pasi. Hanzi kwanzi unoti vanhu huyai. Naiti Tete Midy saka ndivharire vanhu kuuya kuti Europe ndeya mai vangu. Ndivharire vanhu kuuya kuno kuti ndeye kumba kwedu here Europe. Yekuti mabva matozvitaura pa live kuti kudza vanhu kwai huyai kwai anenge achiudzana kuti huyai kuno kuyai inini. Saka zvinotokurwadzai. Tete Midy. Tete Midy.
vanhu vauye kusaka munoti vanhu vauye haisi yamai vangu nyika iyi Tete Midy haisi yenyu nyika iyi Tete Midy nyika iyi ndeyaCharles nevaridzi vayo kana vachiunza maNigerians maGhana maAsians maIndia vekupi kupi saka Zimbabwe ndo ramangosvora kuti tipinde Tete Midy kana ivo veMaCOS acho vari kutsvaga maCOS vauya kumba kwenyu here Tete Midy vauya kumba kwenyu here inga varongotsvaga maswitch acho kune vamwe vanhuwo kune kwavanozatobatsirwa Tete Midy musazodaro musazodaro ini ndangu regai ndikudzei Tete Midy malive handisi kumira basi ndichange ndichitoita ndichiinda nokudzoka muri kutoona kuti izvo Tete Midy ndakuenda kustay in kulive in sei yamuri kurashanda iyoyo hanimona ndiye ndodoitawo malive pazvikona hanimona ndo zvinongoita Mwari wenyasha munga muisiri pasi Tete Midy handina chandinacho silver and gold I don't have Tete Midy but what I have regai ndikuudzei nhasi chandinacho inini is the word of God Tete Midy you can never take people down tumirai vanhu venyu vatiteverere kumabasa vauye vadini I've done nothing wrong pabasa basa kwangu ndiri kutogona handina silver and gold I don't have but what I have is God I know God saka ndifi ndakadzikisa ndikauya ndikazvifarira chiti ndiri zvangu zviri kufaya take it as a content Tete Midy it's not like I'm comparing myself with you or anyone who has been in UK 5 years 10 years 15 years no itori content yandikutongozviitirawo zvangu inini itori content handei ndichitozviitirawo secontent yamunongozviitira I don't address Sabina because handitooni malive yake ndakambloka saka zvaanotaura handizvioni kupeji kwake imi ndi mune muriko ndi munotoona handizvioni handimuona ndakana basa naye ndiye munasangana basa uya Sabina muti munhu akauyawo muno mane makore manganari muno munhu anongopuwa mabenefits kama achinda kubasa ndiye munhu amuda ndi address yayo wasikana musadaro Sabina ndakubasa kupi ino kuti munondi address Tete Midy ndito address zviri nani mukoma kwatiri vanoendawo kubasa vanoti inspirewo zvimwe zvavanenge vachiita unotoona kuti vanobva kubasa Sabina unobva kubasa kupi kunze kungove muroi zvake achingove pasocial media achingodhonzera vanhu pasi achingoataka vanhu ndinomuadressei tisiyei zvangu andakana basa hanimaona so Tete Midy musadaro vana vekumusha kwenyu regai vauye kana vachida let them come here and ingawani kune vamwe vakatoita moyo wekuti zviri kuitika zvisi fair employers are not telling vanhu chokwadi kuti company yedu iri under investigations yakuda kuvharwa saka ngatitangei petition yekuti no vharirai mutorei makambani muvhare but vashandi havana chavanoziva kune vamwe vane moyo wani vakatanga petition iyoyo kuti Tete Midy madii kujoinawo petition iyoyo muri busy kutsikirira vanhu vari kutori kudema muchimboziva Tete Midy zvinenge zvitaugwa mugrupu varume vakuru vachichema vane mhuri hambuzozvitauri zvamunotaura pasocial media zviya zviya muwhatsapp group achati vasikana ndibatsirei chero ndibatsireiwo kana pai kana mukanzwa paweekend munhu anoda kugadzirwa garden yake muno vari kurohwa nesurprise yemakambani ini pandakaita live yangu vedway handinamboita live ndichitaura kuti kambani kwangu kuri kutsvakana ndaitotaura kuti vedway vanhu vari kuuya tarisei makambani enyu uko kwari kukandwa uko nokuti ndaona manyaya dzakwanda dziri kuuya nevanhu mukuru vachingoti mufunge tarohwa nesurprise mufunge saka ndaitopawo alert kune vamwe kuti tarisai kuti dziripo ikati chichiri kuitika hanimaona and two vari kuda kuuya this is what is happening here zvandaonawo nemaso angu chakati handina kuti ndinoziva zvise kana kuti nditaura zvinhu zvandiri kuona muwhatsapp group edu kuwhatsapp group edu vabvunzei vari papa rine varume nevakadzi izvozvi tatoronga dheti rekupinda pa2 days fasting kuti munhu wese arimo mari kutsvaga switch awane switch ndo zvatoita kugrupu redu rewhatsapp harisi grupu remakuhwa ingori grupu rekuti munhu anongoti pakati pari kudiwa vanhu veduwe kubasa kwedu zvinhu zvatooma kwauya chakati veduwe ndibatsireiwo anotonowana anosangana nemasichoto yana wotokanda kuti try up handi totaura kuti sikana ngatinamatsei zvoda mwarizvi ngati munhu wese ngatichagei jeti timbosa ndo zvari zvegrupu redu harina dzimwe nyaya dzarinadzo ndo grupu redu ratinaro iroro kana muchida tinokupinzai muzvionere harisi remakuhwa ndinotori nevana nevamwe vanhu vakuru varimo vana vangu vamwe madhayaris arimo akabva kuno kuafrica
kuti tionesane kuti kana zvaipa tinoita sei. Hatigoni right kuzvitungamirira, hatigoni atisi home office. Isi togona kungonamata, tichatogona kungoudza Mwari chete kuti Mwari honai vana venyu zviri kuitika. This is what is happening. Chete. Mukazofunga kuti kumagrupu aya munenge muchitotaurwa, kana kuti kumagrupu aya kunenge muchitotaurwa nezveikana kuti kuri hatina chatotoziva titori vatsva vetsambo munoite chakanakira munomu. Chero imi wacho hamuna chamunogona kutibatsira nacho Tete Midy nokuti hamushandi kuhome office. Mutemo yemunomu hamutombocheukwi. Mutemo yemunomu munotozviziva imi kuti zviri kufamba sei. Hazvinei nemi, zvinei nevarungu negovernment yavo kumusoro ikoko. Hazvinei nemazimba kuti zimba randivenga kuti ndapinda muno. Home office haitarisi izvozvo. Kubva rini tichikuuya kuzovhisa takanzi paairport haupapindi vamwe vakamirira paairport. Ndikakuudza kuti ini wandofamba naye ari mandiri wamusingazivi. Imi munoona munhu wekunze, ndo problem yenyu. Munoona munhu wekunze ushu. Outside appearance ndiye wamunoziva. Munhu ari mukati mangu hamumuzivi. Wandinotemba nekurarama naye hamumuzivi. Munoona munhu wekunze ndiye wamunoona. Ndikakuudza kuti ndopapinda. Because ini ndiri wenyasha. Ndiri wenyasha. Dai mamuchidza nyasha dziri pandiri Tete Midy maitya. Dai maiziva nyasha dziri pandiri mairohwa nehana. Because ndinoto neanointing yakasimba ndakashoreka zvangu. Ndiri mutadzi wokutodaro. But ndine nyasha dzinonditeverera mufunge. Andimaona. Ndikakuudza ndopapinda, ndikapapinda mukandona ndapinda. This time ndikanzi haukuuyi ndikapapinda. Ndikakuudza kuti ndiri wenyasha iyi. Ndopapinda. Ndikapapinda. Ndikakuudza kuti even masiwe samoti kutenga nambotenga. I told you. Nokuti ndiri wenyasha. So you cannot pull munhu wenyasha pasi. Hazviiti. Vakawanda vakazama, vamwe vanenge vakawanda mumaghost, vamwe vakadini, vamwe vasingatomboziviwo, vanongotaura nyaya dzekudza vasingazivi dzekungohwa utomhanya nadzo. But it won't change anything because greater is he that is in me, Tete Midy, than the one that is in the world. Ari mandiri ndiye mukuru wezvose, ndiye anokondola upenyu hwenyu. Kuti mumuke muchitaura kuti vaya vekushata, vaya vemableach, vaya vakazodai. Anokupai mweya yeye ndiye ari mandiri. Mufunge. Kutsvinyira vanhu Tete Midy pazera renyu kuti mubude muchitaura kuti musaende kunobvunza kune vanhu vemableach Tete Midy. Each to their own. Munhu neskin yake. Imimi kune vanogona kutsvinyira kuti nezera renyu muchiri kupfeka zvinobamba ndimire, asi munongopfeka wani. Kune vanototaura kuti nezera renyu munouya muchitaura nyaya dzevarume, dzekuvata nevarume at your age, vakwasha vakateerera, but vanhu vanenge vachingoti content isati mbochitori serious. Imi mukaziva mukati kuti kune hakusisiri kutsiura, muri kukrasha vanhu. Muri kukrasha nzeve yematako ava. Avanoti ndenanga chiri wematako dandi joyi here. Hanimona, hanzi vanhu vemazitako ava musaenda kunobvunza vemazitako. As much as vanenge vachisa laughing emoji, but munhu wenyu wemukati, your inner person, anofanirwa kutsiurai kuti it's wrong. You can't attack munhu asina kukanganisira. You can't attack munhu asina kukanganisira. Iwe matako wacho wama muchireva kuda ndijoyi, kuda ndini hameno. Takukanganisira ipapi. We bleaching wacho wama muchireva kuda ndijoyi, kuda ndini. For your own information, chato dzema after ndozora Tete Midy. Mnyasa kutoona kuti adi bleach. Mnyasa kutoona zvinhu. Hamusati mambosangana neni fair ndosaka. Musazodaro. Muri mai vakuru. Respect atinokukupa iwoka. Idzosere iyo kwatiri. Kana manyoni. Handisi kutomboda stress, but ndikuva addressa in a very cool and simple manner. Zvinonyatsopinda. Semaitira vanenge mataurira vanenge vachiita kupeji kwavaya. Ndowandiri kuzama kuitawo. Bijana tichiti zvinyatsopinda. Animaona. Muri munhu mukuru Tete Midy, zvimwe hazvizodi. Malove nemalikes acho akatizotibvisisa unhu. Kuti vakwasha vedu vagoti, vana vanotukwa nazvo everyday. Vana vanotukwa nazvo everyday nevarume kwa vazokudziva. Kuti mai vasina hunhu. Mai vanotaura nyaya dzevarume vachizodai vakwasha vanotuka nazvo. Vana sikana. Hazvizodi. Muri Tete Midy munofanira kutoita inspiration yedu. Kuti isu zvikaoma toenda kuna Tete Midy isu. Ndokwatotoenda. Ndozvatofanira kutoita. Kuti zvikaoma tina na Tete vedu vana Tete Midy ariko akaya kudhara.
Zviro nezvamunotaura zviya. Moti kana kune socialite wanyeringauya kusere chiti naite Tete aiwa tiwi hedu. Ike especially ari kuya. Hazviti. Nokuti makagara matotaura kuti matadza kuti mune ruvengo mutidi. Makabatikana nazvo. Mukasvotekana nazvo. Seni nhasi yandangotaura ndiri kutsvakawo imba yakugwadzai Tete. Magwadziwa. Mukati rega ndibaye life. Magwadziwa. Ina ndakuziva ini kuti me muri pano ini. Dei makanduza ndiripo pa life ngati ndisina mbotaura zvokuti ndikutsvaka imba zvacho right. Asi ndichichoka pane vanhu vakawanda kana ukuwani kwayo unokurumidza. Handakuziva kuti mune makadongorera. Handakuziva maitonde kuti mune makadongorera. Handakuziva zvokwadi zvomene. Ngati ndisina mbovera ndataura. Socialite rese rakauya hamuridi naitete. Hamuridi inda. Makaiti gwei takakuitai sei? Takakuitai sei Tete? What have we done to you? Tiudzei takakuitai sei? Takakanganisira ichi. Madhumbe akakanganisira ichi. Joya akakanganisira ichi. Ini ndakakanganisira ichi. Zvandisati ndambotaura nemi paupenyu hwangu hwese. Ndatanga kutotaura nemi zvenyu nhasi. Since handisati ndambotaura nemi. Takakanganisira ipapi. Papi. Tete ndikanzi ndafa nhasi hamutangi mangwana hamukandipi changu mchiti rest in peace. Ndikanzi nhasi ndafa hamukandipi changu mangwana mchiti rest in peace Melly hamukandimi. Saka rudo rwacho guripi? Where is the love? Where is the love? Where is the love? Munoita page kwenyu ati ntombo uyiko tichi interrupt tinongoonawo maleve ine ndiripo mamacho nichingoteererawo zvangu. Tongoita toitawo kunoku asana mbokona iwo saka means mune muripo makangoteererawo. But I've never attacked you nema live yenyu. Kwemi mazoti ataka. Tadi. Ina kumusana nyorere tsamba Tete handidi tsamba yenyu. Musandinyorere zvenyu tsamba dzenza munonyora dziya. Inangu handidi. Handisi shamwari yenyu, handidi hangu tsamba yenyu. Handidi tsamba yenyu. Musandinyorere yenyu. Because nhasi ndaura zvandisati ndambogona nyaya dzicho ndichi ende hamutorina kana ganda kumeso. Ganda chero hamuna. Mamushora nyaya yenyu yakanaka kuti vanhu vari kubigwa, vanhu vari kudai shuwa mari yakawanda zvinobhowa, vanhu vari kuita sei ngatibataneti. It was a very good ndichitotsigira ndagoziva kuti muri kuataka ini. Ndagoziva kuti ndinowa muri kuataka. Hazvina kunaka Tete. Tise tiri vakadzi vakuru. Tine vana vanotifollowa. Ngatisete good example kuvana. Ngatitozoedi kuti tikati kudzidza munoti hatisi chikoro. But let's set a very good example kuvana vanotifollowa. Handakuya ndichipopota ndatokudzai kuti ndinokurespectai. Ndinokurespectai handikwanisi kutaurira nevoice iri pamusoro handikwanisi kushaudai. It's respect. Asi chidzoseraiwo respect yacho yoyo. Chidzoseraiwo respect yacho. Ewa tsamba yavandini vasanonyorere zvavo ngavanyorere kuvanhu vanoseka navo. Ina handisati ndamboseka navo. Because pane kuti tisekeka vari kuti ataka. Tavadii. Pane kuti Tete ndototi imi vafana vangu makauya kuno imi uyai kunoku voita kunine uyai kuno ndimbosangana nemi uripi Madhumbe uya osi pana nimwe ndimiki nai mikina ndamukangama sisi miki uyai Madhumbe uya Melly uripi Ajoi muripi imi uyai tisangane pakati vafana imi toenda kwakatoda mwana sisimba totusangana kuda pai hamene potosangana tichiseka tichiti mbore Tete tichifara zvada tichitoti pamwe ndo zvine zvichitwoka zvotatangwa nekuatakwa nasisi vacho zvino zvodiko. Todiko. Asina ndikudzai yangu dai pa live mbasi Tete ichitondiripoterai ku home office kuti uyu ari kuti handisi kuzombofa ndakasiya ndakarega kuita live content. Ende the more yamunenge muchishuwira zvakaipa kuti tidone Tete Mwari vanokudisappointai mufunge. Muchishuwira kuti tidone Mwari vanenge vachitotadza kuti tikutokwira 500 yes. I can show you the screenshot. Ndakatobhadhara rent yangu ndichiri kuAfrica. Because ndakatsvaga imba ndiri kuAfrica. Inga pandaitsvaga imba ndichida kuya kunoku hamuna mbotaura. Pandaiti vede one room to rent ndainyora one hamuna mbotaura.
Nasinda. Tete Midy. Musazodaro. Saka vana vacho vakauya ndichavaunza kumba kwenyu. Mugare kukunduramba mundiri mwane rumu. Mugare kukusha. Mugare kukunde vana vacho. Ndodi. Ndodini. Kuti amuri nditsvake 3-roomed house yakugwadza kuti vana ava handi mutemo yemuno munoiziva Tete Midy shuwa mungagwadzwa ne3-roomed house munoziva ni mutemo wacho unoti vana ava vachavati vese. Guys, chikuda nditsvake 3-roomed house ndaitogona kutsvaga 2-bedroomed house. Muri kunzwa? But mutemo wekuno unoti uchitotsvaga imba izvi vari kutoti vana vacho vane makore mangani. Handiti vanotokudza kuti vana vafunga kuti umwe room yake. Vanotokuudza mutemo yekuno ndozvainotoita. Saka unotongoabhaidha akabaidhe mutemo yacho. Ona tirega ndibhadhare iyo idzo mari dzavari kutoda. Iyo 1.2 totagwa irotondikwadza zvisingatoiti. Ndinotoda kana 1000 chaiyo. Mufunge imba. Ndene ichitoda chaiyo. Musadaro Tete. Musadaro Tete. Hazvina kunaka. Musadaro. Munobva mataridza zvimwe zvavamuchitaura zvese iwe on point. Pamangozotanga kuataka masocialites nemalive edu atinoita ndo pandatoona kuti okay no, this is personal. This is personal. Pamamuchana nyaya dzekuba ndaichitokutsigirira ndakatoziva kuti ndiri kurewa. Ndaitotsigirawo ndiri muconversation kuti vari kubigwa mari sho kuna umwe wakabigwa mari pa72,000 ndikutotsigirawo ndagoziva kuti izvo ndikutonzoroitirei malive uri mubhazi unopa vanhu corona covid. Ndozoya necovid ndopa vanhu covid kuno naitete. Imi makapa vanhu covid pamakaenda kuAfrica izvozvi. Makangoenda mukadzoka wani. Saka ndozopa vanhu vari mubhazi covid. Imo mubhazi macho vanhu vanenge vachitotaura nyaya dzavachiseka vachidini. Ini ndoika usaita live. Usaita content. Usatsvagawo $5 nelive paFacebook. Tete. Vakauya kudhara kana makaofendwa nemasocialites akauya aya 4 aya vediweka. Tiregererewo zvenyu tine ndishota content isu hatitombokuzivi kana titatso kuti marurama sei kana pane uyu wokutaura zvamasofa avanhu uyu hatizivi hedu kuti ndiani wakatuka vanhu vemasofa kuti nditoi adresa chenonesa because handizivi kuti ndiani akataura yacho akataurwa chinzi kudii. But kana aripo akataura zvokutukirai masofa enyu vediwe vane vasingazivi muregerereiwo anenge asingatozivi kutotaura kuti kunoku vanhu vanongotaura asingazivi. Zvakafanana neizvi zvandaitaura nezvo kuti tiri kuAfrica. Zvaitaugwa nevamwe vachitiudza taisazvitora serious. Because taingoti nema vanoda kutivharidzira. Inga ndakataura neziro vanoda kutivharidzira ine mari katinozvionera tega rega. Ndizvo zviri kuita mamwe ma-hours chaiko. Anoti anotoudzwa nemunhu weCOS kuti COS ndinawo but haana ma-hours. Obva ati ndinozviona kumberi. Chikuru kupinda. Anenge achifunga kuti akagara apinda munomu. Munozati nyika iva vanhu vakauya kuno kudharaka musatuke vanhu vari kuAfrica. Inini ndaitovewo nementality iyoyo. Unenge usati wasvika paground wakuona zviri paground wega. Unenge uchitofunga kuti ukapinda munikikiri muUK macho mabasa akawanda pese pese unogona kusvika uchingwana. Unenge usingazivi. But wazopitsa vanhu notunzi maCOS riripa nama-hours vamwe vacho navaidhuva vamwe vacho ndovetoti tipei tinogarira iko kuti tichiona taufa ndongodaro kadaro otoburitsa haisi walas otosuvira otoburitsa mari yake yakadaro otoisa paningikiri kutobhadhara COS asingazivi. Azosvika muno ndopano tozozviona manje kuti zvandaifungidzira kuti regai ndingopinda ndozotanga kunotsvaga ndavepo. It's a lie. Haisi Linda muri sei. It's a lie. Zvakaoma. Munoziva inonzi ndoda kuguma waona saThomas. Ndo yatinoita kana kuti munhu ari paAfrica tichionesa kuti hazviko. Ini asinini kana ndakabva kuAfrica nditi ndaivewo nementality iyoyo. Ndauya kuno ndazvionera. Ndoti zvendipe vanhu ndiudzezve vanhu vangu vari kuAfrica monditukazve palive. Saka ndidii. Ndongobva paFacebook mosara imi Tete Midy. Tibve tikusiye pasocial media. Because how are you wangori piko? Ini ndindeto ne mentality yoyo. Ndaona ndakucheka ndipewo ndipakurerewo vamwe magumbukazvo.
sadaro guys. Hanzi uyai kwedu kuNew Zealand tichauya. Kuna SIS MELLY, kuna madhumbi. Munhu akatanga kuuya kuno kwandidi Joy ndiye akatanga. Joy ndiye akatanga. Kukatevera madhumbi diaries. Andizvo. Kukazotevera Mekika. Kukazotevera Wayne. Saka tiri 4. Saka tiri 4. Mugona pa 4 apa. Vanhu vese vari 4 apa. Vari kuzama kuchengeta vana vavo mufunge. Vari kuzama kuchengeta vana vavo. Handioni chakaipa ipapo. Handioni chakaipa. Vari kuzama kuchengeta vana vavo. Ivo vanhu 4 ivava. Zvotovaitirawo godo rekuti vachengete vana vavo kuti nekuti vapindire munyika. Izvozvo mukana ukavhugwa kunzi weAmerica totoinda futi tikudzei. Natasha, ndokwauri alright, ndichakudza. Izvozvo mukana ukanzi wavhugwa weAmerica takainda hatimirisu. Hatimiri totoinda. Kuti tichida kuti tigarewo takasunungukawo. Ndokwatei tichida. Kwai South Africa nemai vaya. Angoti handigoni kutuka Tete Midy handikwanisi kusumudzira yangu voice. Ngazvirambe zvakadaro, Mwari pindirai. Ndisavasumudzire voice, ndisavaitira hashama yavo. Kwanza hii South Africa inoi kokuti unoya uchiti unondirova. Hai South Africa tunoya uchiti unondirova kuno ungagonditei. Tete Midy. Tete Midy. Koko Africa kwacho kwamakona tichirova vanhu vakawanda vanganikuwa makona tichirova navo. Ya pana Penelope ya tiri 5 na Penelope. Dandakangamwa pana Penelope i5 masocialites akapinda na Penelope. Anozi Penelope ya i5. Dandakangamwa Penelope i5. Tinokurovera ichi na Tete chokuti ndinototi ndakurovera ichi ndinokurovera ichi. Chokuti ndinokurovera kuti inga munongotukana nawo everyday pana kambokuvingai. Inga tiri ku Africa tangotukwa everyday takambovinga vanhu vekuti kudi. Tinozokuvingayo kana mazopinzawo vanhu vasingakwani panyaya senge yekuti mundi tinotengesa D-word. Kwamunoziva kuti ndinopiswa papo ndinosacrifice kuuya kumba kwenyu kuti ndichisungwa nepolisi ndidzokere kuAfrica. Ndosacrifice ipapo. Zuva akaenda kuCanada kasaka kunetsi ari kwakasiyana nekwevamwe. Zuva akaenda kuCanada namazepa ari kuIreland. Avasi muno kamuno. Isu takapinda muno musingadiwi vanhu ndemuno muEngland. Aiwa vamwe vari right mazepa ari kuIreland. Zuva kuCanada. Isusu takapinda muEurope muEngland muno amudiwi vanhu. Hamudiwi. Varidze kuna havadi vanhu. Handizoti vakapinda vanhu masiyiwa esa. Because hatidiwi muno nevamwe kumusha kwedu havatidi. Kuti tipinde muno. Havatidi. As 37 neni. Sister original wakapinda kuneni. Na sister original uyu ari kuti ari kuno. Ndasingandozviziva kuti ari kuno. Saka 7. Yui. Inga takawanda. Hanzi napola makaya yeko Australia. Very soon. Wakahora unditengere kokora. Ndikukutengere sisilizi. Ndikutengere kokora mangwana chaipo. Tengere kokora ma elders angu kuti ndiwane ma blessings. Mukangoti thank you zvavhurika. Animaona. Saka tichori sakatowanda wani sister vari kuti ari kuno. Vana vari na Canada, vanhu veCanada vane rudo. Vakagamuchira vana zuva vidiwe. Vakagamuchira vana zuva zvakanaka. Isu kudai ndivo vokama live ateti chita tiri mabhazi asingadiwi nevaridzi veLondon Tete Midy. Wochikuita neuyu, alright. Varidzi veLondon havadi kuno zvima live atikuita mabhazi aya. Hadiwi. Kwai I have a story to tell Sanika. Mai yatezi Eda send a request ndiku Ed. Hanzi bankuru wakauya havasati. Havasati. Nyasha zvakaoma ni vamwe vanhu ndanichona vachidavirira ka ndaperegwa so ndipanoona kuti upenyu hukawo fake chaiwo fake uyu ari kutoti ndiedhe rika ndiedhe uyu aihope ari muUK. Zvakaoma. Iri kuti kudhuni buda udzoke iri kuti kwanzi kuAustralia. Yes, that's the plan Lucinda, but ndikazoitaura palive here. That's the plan. Rekatingotukwa. Rekatiti gwema life. That's the plan Lucinda. Siya zvakadaro. That's the plan. That's the plan. Do you know ndichataura? Hi, sis Effort, how are you? Are you back, my sister? Did you enjoy yourself?
say, I'm going to stress. Yeah. Hi, dear. How are you, Sis Melly? Really say, Ndiri bomb safe zvenyu. really writing. Don't worry, Sis Melly. Don't worry, vanhu vanoda kutaura kudzikisira vanhu. As if nyika yacho ndeyavo, as if ndiwo muridzi wayo. It is well, don't worry. We are praying for you. Everything will go well for you. Don't worry for that. I work at the quite magic business cover. I took it to the 2 point. I took it cover. Aiwa, musatombobvisa zvenyu, musatombobvisa. Isusu kunoku sisimeli ndinobuda mumba kutoenda kumashops ndakapfeka pijama zvavo zvekuti hanzi heye kukazopfekwa zvikazoti ipfungwa dzekuzimbabwe dzekuda kuvhairirana dziya. Saka ha 5 pounds igona ndakaitengerwa nomwe munhu ndikapiwa segift nerudo vedu. samwa totopindawo mana primax chaimo ndo munotori nefashoni yese imomo, saka ndezvavo izvo. I'm not worried zvangu though, but nangoti rega ndimboitaura ndimboti zvakaitite Midy makaitiweiko nemasocial rights. Aiwa hama, asi magona mataura vazvinzwe because zvimwe zvacho zvinozonyanya vedu we Zvakaoma zvinozonyanya as if pakatoparwa mhosva. takaipara mhosva yacho hatichadzokerizve kuafrica votombokuka shuwa kuti vatikuti otherwise isu hatitobudi muno. Isu kutoenda nebhora mberi, ndonduwari life iri kutoenderera mberi, vanhu vachitaura ende vachazonyarara. Handizivi kuti vanhu vanenge vaida kuita sei. Nandozivi unoziva kuti ndichotowira tsitsi vanhu ini ndozati hangu sofa nditiro right ndoenda kubasa everyday unotozvionera ndoenda basa everyday indozvi mangwana I'm starting my long hours mangwana time tondiona for the next day kuzviona handina kwedu kwakatoma shifts haperi mahours ari saka munoona kuti tatosaina mafomu nhasi ekuti vanoda maextra ndikai maovertime vanhu vachienda mafomu vasada maovertime handika vanoda kuenda kumaligi vanoda musaridza because kikambani hombe kune mauya akasiyana siyana andoona so unozoziva kuti zvinhu zvine zvitogwa nevanhu vanozviwanei. inhau yokuda kungodzikisirana chete sisimeli dhonduwari. Vanhu vanoita as if makosi aya vakabva nawo kumba kwavo. Musatombowara zvenyu. Zvakaoma hanzi akataka kuya ndifunge kuti sindenda mukangama funge kuti but funge hana kuya nekosika funge hana kuya nekosi isitakaya nemakosi ndisiri kuita nyaya. Aiwa dhonduwari sisimeli aiwa handisi waridi zvangu no I'm not worried. Isusu tete tokufollowai zvekudaro ende ndotonzwa kurwadziwa mwoyo ndikaona every morning ndototsvaga kuti sisimeli vabaya here. Munoziva moyo wangu unototi dyo ndikaona pasina kalive kaitika sepakuri kutotaura kuti mangwana neuswera mangwana. Munoziva kuti hazvinakidze unenge uchita basa uchinzwa ende basa rinoendeka mazvona. Thank you Mimi. Muri seiko sisimeli? Yes, Smelly, thank you. Did drop a Thank you very much, caller. Thank you very much, caller. Okay. Hi, dear. Hi, dear. Hello. I'm Satmandi dropper. I should not go dropper. Sorry, you took my dropper. Right. Hello, dear. Hi, dear. Hello. Hey, did you say Madumbe Buddha Uzok? Did you say caller? Hello. Caller, how are you? Hey, I just feel kunzwa menoti papi network yako atisunyatso kunzwa. Rega ndikudonedze caller atisunyatso kunzwa. Abigail, I was kunzwika. Right. Can you try it? I hope
unogona kupinda network iri kunetsa futi. STMB, how are you? Hans Natanya, I lived in UK for 6 years and moved to Australia. You know, uye bodo uye nikisi. Ndofunga network yangu yakunetsa guys kuita vanhu. I don't know what's going on. I don't know what's going on. I think network yangu. I think it's my network. Guys, munoti hello dear. Hi, SIS MELLY zviri sei? Musha kuri sei? Kuri right. SIS MELLY nyaya yenyu yevanhu vakambouya kare iyaya. I don't know kuti vakasangana nemachallenges akadii, and I think vakasangana neakaoma. Ndambonzwa muchitaura yekuti license renyu makatumira kuti riende uko kunochinjwa handiti. Do you know pamuri ipapo you can drive without it legally? Chero mukasarichinjisa you can drive with your Zimbabwean license for 1 year. Mabenefits akauyawo kune vanhu vanenge isusu vemasiyo akatakazopuwa anga asina vanhu vakauya kudhara vakauya vachibirira vachidii. So I think there's a little bit of resentment and jealousy iri kusangana pakati resentment is there. because Resentment you can bring your unogona kutokwira ndege nemwana wacho hautombotange kuuya wozotumira. Mabenefits atati nawo avasina kumboita sei avasina kuwana. So I think sometimes rinenge rangova godo rekuti vamwe takagara 10 years tisina vana imimi makangoita ka 1 na 1. Number 2, imwe nyaya iripo yekuti kuwana kwedzimba handiti vamwe vari kungosvika vachitongopinda mudzimba dzavo. Isusu takatanga tichigara accommodation company tichibhadhira iwa £500 a month, and then within magroup ese atakaya naro within 6 months munhu wese anga mumba make 3-bedroom houses. Not zvavari kutaura zvekuungana, hapana akaungana, hapana akajoinana nemumwe nefamily yemumwe, munhu wese akangoenda kumba kwake zvakanaka zvinenge unobhadhira mabills ako. No one has been evicted, he had issues. Saka zvinhu zvavanotarisa, and they had to squat vakawanda vachitiza vachiita sei. Isusu hatina kumbosangana nezvinhu zvakadaro, you see. And macases ese vanhu vamasiyo ese vari kuzimbabwe ngavasamboneta nekutsvaga masiyo ese nenhau dziri kuitika idzi. I really believe most people vakauya nemasiyo ese are not struggling. I really think so. It's a small percentage that not all, just ivavo vari kugarwa makapani, not all. It's a very small percentage, and it's vocal because it's Facebook. But the popularity, the big number yevanhu vakauya nemasiyo ese are doing well. And ukangobva situation yako ukanopinda kune employer ari nani, that situation yako yatochinja, life yako yatochinja zvakanaka. Saka vaya saka vese vari kugrupu renyu vaya vari kuchemaka ngavangoziva kuti tikangoyambuka papati ipapapa vakangowana employer chete zvatonaka zvotodaro. Ende vari kuzimbabwe ukawana mukanaka, at least tsvagai employer ane tuma-hours, chero akakupa 40 hours or 30 hours a week uchitanga uchiona kuti wodii munosvika. Saka don't lose heart nemanyaya ana Tete Midy. She doesn't talk positive about POS, but they are real positive stories, real positive things zviri kutoitwa nevanhu vane ma-COS kutochinja mastars, kutochinja life zvekutodaro. Saka keep going guys, rambai muchitsvaga ma-COS uye muchamawana, maswitch muchamawana, zvichanaka. Vanamawana ndofunga nebhumo kune vanhu vakatouya ne4 different, kuna vatodzoka chiti nemakaita interview kuinterview vari kuenda mainterview ameno next week. And then vaya vane malicense ngavafaitire kutenga dzimota kuti vawane mabasa mudhomo. Dhomo rine basa rakawanda vanhu vakuaya faitira kuti madhomo akawandisa but mota vanhu vanenge vasina. Pane kuudza vana mhanya utenge mota.
usati wawinza vana mhanya utenge mota mahours ako anopisa unomawana mabasa ende zvinobva zvaita zvakanaka. Ndizvozvo. Thank you very much Kola, baita basa vari kunzwa. Thank you Kola. Hi dear. Hi Sis Melly. Zviri sei? Ndiri right hangu muri sei? Mushe. Aiwa Sis Melly. Vanhu vakauya kudhara ava. Shuwa jealous riripo. Moza isusu vemasiwo esi takangouya zvinhu zvedu zvakavhurika. Zvaya zvekuti takatongosvika tichipinda mudzimba 1 2 mabank accounts. Ini ndakatonzwawo nevamwe vakauya kudhara kuti vane time yekutoti vaisakwanisa kuita mabank accounts. Munongozivawo ngekusouth Africa kuvanhu vasina mapapers and zvekuti munhu anenge achitambirira mari yake mubank account yeumwe munhu. So isusu zvese takakwanisa kuita. Tine maaccounts tokwanisa kutambira mari dzedu dzinyatsopinda unyatsoziva kuti mari yangu iri kupinda. Tichikwanisa kutorawo zvikwereti kumashops. Zvino havatombode zvese izvozvo. Inenge yakunzi zvikwereti izvi manyanya dai mambosiyana nezvikwereti, but ivo vanotoziva kuti ndo zvinotoboosta macredit score. Ivo vanokwanisa kutora zvikwereti, isusu hatikwanisi, but munhu wese akauya yako kokuzoudziko zvokuita musatore zvikwereti iyo ine mari yako. Kutoudzirwa Sis Melly, musatore zvikwereti izvi, chimbofokasai nezvamukafambira kuno. So unotoona kuti itori mhosva chaiyo, mhosva zvakaoma. Midway. Ndatirega tiipedze nhasi vemakosi tibvunze kuti nai Midway makazvigoikwe nevanhu vemakosi ava. Vakadyirwei nai? Ivo chete ndovaida kunge vari kunoku. Isusu haiwa maifanira kunge muri kuAfrica ikoko. Tichigara kuSouth tichichinyirwa kana yanguva yekuti tada kuenda kuZimbabwe tichibva kuSouth. Kunzi vanhu vekuSouth vauya, takauyawo kakuno kuzotiwo ti-advance. Zvaipa futi. Kokuzoti kwanza anogara mahara. Maiguru vangu vavari pavabvunzei anogara mahara iyi. Vabvunzei. Munogarwa mahara Sis Melly. Munogarwa mahara here muno? Zvakaoma mfundi. Vasiveise mupfungenyu. But just ihondo chaichayo hondo. Kwai unoitira chii malive mubhazi. Malaive itai Sis Melly. Isu makuseni tinotoona malaive isu. Titori pamabasa kutotsvaga kuti Sis Melly vapinda palaive here. Inini tinotoona malaive enyu anototibatsira. Ipapa so motoita ka-community Sis Melly kedu kevanhu vemakosi. Totoita kutoitasha. ndokatiri kutozoda ka-community kemakosi. Kari kuda kutoitwa kemakosi vachatotsva mwoyo. Hello, ndijoino. Sis Melly ndidropei. Alright, chapuka timbotitange na uya kupinda mati something. Hello dear. Hello Sis Melly, muri sei? Mushe kanjani? Ya ndatirega ndikuedhe because ndaona uchimira uko stereki uko kwatete Midy uko. Ndatirega ndikuedhe kupedze shungu. Inini here. Uya takapinda ka ane masumaruva epingi. Aiwa, inini ndini mwapedzera kupinda. Atanga pinda uyu aptaure apinda uyu nako. Aiwa ndamira papiko naye Sis Melly musandidaro imi. Ndakakuti live ifaye naye hamuzivi comment section here mnanasi. Pakaipa. Alright, taura chii. Aiwa zvanani chingoda kutaura ndezvekuti chinongonetsa ndechekuti vanhu vakatsurwa dzimwe nguva vanofunga kuti kutukwa. Hamusi kutukwa kana asikana. Muri kutukwa here? Handiti vari kungotaurawo. Ini ndiri kumbotaurawo ndakamira pakati penyu nana Sis Melly. Kune vanoudza vanhu zvisirizvo. Handiti kwozoita vamwe vanenge vachingokutsurai kuti zvakati but zvemubhazi imi pamine muri mubhazi Sis Melly tinonzwa noise inenge ichiitika kumashuroko.
uchinzwa vanhu vachiti yowe saka handifungi kuti problem because vanhu vanoita noise mubhazi is not a problem ranetsa but pani pabhazi musaita madai mubhazi haiwa munotonzwa kuti vanhu vakutoseka vari ukokoko kuti public place anoziya aiwa it's not that ipapa paiwa kwai kana imi watsvagire imba watsvagire saka imba mogara pai hamusi kutambira mari saka ndodini wotsvagira chiimba muri kutambira mari sisimeli munotadza kurenta imba yenyu rentai saka ndizvozvo zvitori right serek zvamuri kuita izvozvo and muri kuratidzawo vasati vauya vaive kuti ndo zvakaitawo nyika yacho maona nyika yacho yakaoma yakanaka kana uchishandawo ndizvozvo zvakangonaka zvakadaro but pane vamwe vanhu vekuti vakatsurwawo vanofunga kuti kudi kutukwa dzimwe nguva kune kusiri kutukwa saka panenge pachitaura vanhu vaive munongotorawo zvakanaka nezvakashata pakutaura kwevanhu unoona rega ndikuudze ipapa panyaya yekuti yamunoti kutsiura handitika unoziva kuti is the way yaunotsiura vanhu ita kuti vanhu vapedzisira vazvitora nemwe nzira is the way yaunoita ukatsiura uchitsvinya uchita kunge uri kutsvinya kana kuti iwo you own the place handiona people though tiri vanhu vanhu vanotora zvinhu zvakasiyana siyana umwe anobva tozvitora kuti saka hakusi kutsiurwa kudi handiona kana uchitsiura mwana handiona unogona kutovinga mwana kana kuseri chako chako kana uchitsiura mwana unoti mwana wako handiona kumura kuti mwana unofura maoko usabata stofunotsva handiona hauita kungori kuita kuti ukaona panenge kune kusiri kutsiura kuti takambozvitaura ichi tikavaudza ona iko zvino vazodai nematako makuru ava kutsiura here asikana aiwa ndikuona kuti vamwe vanhu vari kufara sereki nezviri kuitika zvema60 days izvi of which zvinongowirawo munhu vari kufara aiwa hazvifani kudaro hazvifani kudaro vanhu havafani kufara isusu saka tiri vema20 years but at the same time hatifani kupemberawo kana vamwe vanhu vawirwa imi manje so mune matotijoinawo kwatiri kuti akuto muna ndikudze zvakaitika sisimeli isusu takauya kuma90 something kune vakanga vakambouyawo before that vakauyawo before that vaitotiudza kuti musadai takabva taita se taitoitawo futi nini titawo nharo dzeduwo maona ende kuti chakazoitika pane izvozvo munotoona kuti vanhu ivava takatozova overtake maona isusu takabva tauya kuti tine pfungwa dzekuenda kuchikoro tine pfungwa dzekuita sei vakatosara kumashure zvokuti ukatozodzokera kuti amai ndo vaidai so hona vachini mukanso flat ndakatotenga imba yangu saka imimo maybe in few years muchatotogona kuzotidarikawo isusu because mune exposure muri kubva nehustling yenyu yamunoita kusouth africa nechi I think nguva yatiri kupinda inoita maona manje saka zviri kuitika paka muchiri kuziva zviri kufaya nguva yazviri kufaya nakedhe yekuti vanhu vaita yekuti vari kudiaspora versus vari kuzimbabwe kusvikira vanhu tazokunzwisisana kuti aiwa tiri vanhu vamwe chete let's unite ndofunga zvinezvi ndo zviri kuitika kuti imi muri kupinda makadai so vari kupindirwa vari kudaidai but ndofunga after a few years kana kuti 1 year next year 2 years from now tinoita kuzonzwanana kuti takutozoseka kuti naikola asi ndoda kubvunza imimi ndime ma20 years muchikurangarira dhera makakwira ndege mukabereka mukapinda mueurope muchikurangarira dhero ndirikanganwa ndinotoziva mapinda muno muchichaitika mapinda muno mumaita sei unongori dzunguka unongori dzungu uchida kuona zvese uchida kuita sei uchida sei I remember kuti ndakati mubenda indakauya sama sisimeli kunonga ndiri kune mabeach indaigara kuzimbabwe kuchitungizwa kwakusina kana beach ndakaenda ndakarova sutu yangu yekuchechi ndichienda kubeach for the first time maona ndakatoenda ndakaona vanhu vakapfeka mabhikini chichi ndakarova kasutu kangu kaoutfit kangu kekuchechi ndiri kuenda kubeach ndodzungura ndakange ndinaro asi nekufamba kwenguva munozoita uchijaira uchienda uchijaira uchitopindawo muforo saka zvekuita dzungu zvaiwa hazvo zvinowanika ende munhu ita dzunguvasikana ndakambotaura ndikati ukatora munhu ari kubva kwabushu handitika ukamuisa kuharare takamira pasheraton paya anotogwa mapikicha kudai akaenda pachingoro cheice cream otogwa mapikicha kamana chingoro cheice cream icho chienda mbenge kuti achiti chiya odi anenge achitoti maiwe kani ndakapinda achidzokera kumusha kwabushu kana amboshanda soka vanhu vese murenenge achitomira chiti abva kuharare idemene abva kuharare wotora munhu ari kubva kuharare handika first time yake womukanda kusouth africa anotorwa pikicha akamira pamota dzevapurisa kudai kuti ndakamira pamota yevapurisa agotorwa micha akazembera magaro evakadzi kusouth africa kudai kuti honai magaro ari kuno agofamba ari murodhi achidai zvino its very normal handika ugotora munhu ari munhikiri
muJoburg imomo handika ugomukanda kuEurope kuno kana kuti kuAustralia tikupi tuzatiri kuitawo idzi ndozvazvinoita imi munozoti it's normal tori normal munoziva nguva yatakauya isusu tainzi muna ainzi ari kubhururuka asati amhara saka taingomusiya ongotakamusiya ari kubhururuka asati amhara I remember munin'ina wangu paakauya akanga achiconveta mari dzake nekuzimbabwe zvezvokuti akaona ikanzi £5 iye haasi kufunga kuti £5 ukaisa kumazimbabwean dollars zinenge yakawanda stereka aingoti £5 unotenga wachi dzekuma £100 unotenga unzi 100 chete kuzimbabwe dzinoita 500 ichakati but haasi kuita exchange akazoti paya ndopakazoti kune exchange rate zvakadai zvinhu zvazvitori zvinyowani kwaari maona saka dzimwe nguva munhu anombosiwa mumboita dzungu rake but dzungu rate risingazodi kuti vanhu vaite manje nderere kuti rinozokanganisai mapepa manje ipapo ndizvozvo zvekuti muri kuita noizi mubhazi muri kuita kuti aiwa itai ndotaka kutionawo kuti nguva dzemabasa hamumbotioni makambotiona pamalevhi mazano ndosiyana ende zvatozvaira kuti foni yatiiti zvote takakanda kumafoni techingoti loga zvebasa ende chero zvoita sei makamboonawo ndichiita kana ndichiti honai service provider yangu chero zvoita sei hazviiti confidential patient confidential hazviiti handowana kana ndabuda zvangu ndora zvangu zvemusi wangu aiwa morasa nyatsoitai mhoresai vanhu mulidhu mese muaudi fambai muchimhoresa muchiita zvese zvamunoita zvezvo itai plus kwandiri kunoku handiti kwandiri kuno it's also content it's not to take everything serious papanoti bhazi rikadii zvangu kandina kunyandododa it's just entertainment content aiwa munei muchitodzisa imi sisimeni munoziva ndakati ndazotanga kushata takambotanga kachiita mabasa enyu amuri kuita ndibva ndazoti fambe mapepa achibva azonakawo mubva ndapindawo muofisi ka ndaa muofisi muya tabva taenda kulunch ina handisati ndakambomwa doro kana kuti chii ndibva zvangodzi vanhu odhai macocktails what ndakuodha tekila munoziva varungwesi vakandirasa vakati it's just lunch my dear tikudzokera kubasa maona nedzungu ndakuodha tekila maona saka ndakuzotarisa bheki uzoti ndakambodai tinomboita dzungu itai dzungu renyu ndichazomhara ndakambota zvivideo ndikati vedu vanhu vagarisa musati shinore tirege chite dzungu rinopera kani kungofanira its excitement chete zvinodarika zvinodarika chatinenge singangodi chete zvinokanganisa basa singangodi kuti mabasa enyu chengetedzai mavhiza enyu chete zvimwe zvese chero kutuka hatitukisi tinoita zvitaura zvakanaka hatitukisi ndizvokuti ndakanochinja magiya handizvachona kuti vanhu varikuchityirawo tiri vanhu vakuru tichitoziya hazvine kuti kativana medu hatina timu maadvisor tinawo maadvisor kuseruka saka tinenge tinavo saka vanenge vachiti advise saka utira kutotuka hatichatuke vanisu tongoadvisawo zvakanaka saizvozvo zvakanaka kudai titosenda nazvo zvetitoenda mberi nelife aiwa ndizvozvo kana zvinhu zvakangoshata tinote tiripo but ndichauya nekubvunzai mukanoti zvamungana kuti apati kuti zvoshayiwa makawazaya azivotirekaura tongosvotakanyarira timu rangu remakosi kumawhatsapp ndoko mochitambira kufacebook zvotsvaka masichichiregai hedu munoitwa mapati chisiyana inazo kumagurupu enyu amuri akasiyana-siyana emawhatsapp tsvakananai maswichi ikoko kufacebook kumunoitwa mapati uku vanhu vari kutofarira kuti vamwe havana mahours vamwe vari kufarira enda hazvina hazvo kunaka zvekufarira izvozvo hazvina saka tombotamborawo takatombochemawo sisimera hatiri kunyepera because unogona kusvika kuchiti ndichatosiyawo siyana muno mandaita 5 years dzangu nomandadai kazhinji zvinhu zvinogona kuenda kusaenda dhatwe handinogona sezviri kuita vava hazviroti vese vachadzokera kumusha vamwe vachambosara and maybe through malawyers through what anogona kutozowana vhiza rake another way maona zvotochinja munhu otodii asi akauya necos saka zvinochinja nobody knows the future. Thank you. And Tete Midy should know kuti kunozone depression yakaita sei saka tichitamboone vamwe tichitonakigwawo zvino vakatiti tisadaro tisazodaro saka toitei toita depression musapinde depression nyatsoisunga hanzi mune makasa sikafu inenge ichisvika kumuro nyatsoisai sikafu yenyu ichisvika kwainosvika moita malive enyu mubhazi imomo muyanikisi asi chero tozogara paupenyu kune munhu ane iye anotoroya usiku kana ndisingakanganisi anotoedzomuka kubhuruka chekuti ane oparita neghost but behind the ghost is a person munhu anonzi mukadzi anonzi maicha
kuna timuka murume amene rigostika iye mukadzi ndasi ndikumunamatira kuti Mwari vamuitire zvakanaka ende Mwari vabvise mwoyo uri maari nekuti munhu atori nemwoyo wedombo yauya munhu atori neutsinye kumberi uko uri kune life yake isingazomiri zvakanaka mukadzi ane utsinye yeye hunoonekwa nepasocial media aiwa utsinye hauna kunaka tese munoziva nyika ina haisi yedu hapana tese tiri maforena munomu munoziva kuti Sisi Melly kana dei ukagara 30 years ukaita British passport yakaita sei handiti kwese kwaunoenda petition ndiye akatanga petition asi akatanga petition efambise kuti paive mazoenga vamutirigwe makambani vazodini ndiye akazoda tinotukana tinoita setinowanzira pasocial media but handifui kuti tizosvika pakuda kuti tiwisirana zvokuti nemhuri yake ibve yatambura kudaro aiwa zvidi kudaro ane utsinye mukadzi ye whoever namukadzika Mwari vamuitire zvakanaka mukadzi uya utori muroyi chaiko aiwa kuroya masikati machena handiti mukona zvatiri kuita panapa zvekuseka ndo titoseka kuti aiwa mune dzungu tikuseka ngazviperere ipapo ngazviperere pakungoseka zvedu tinongoti aiwa mune dzungu handiti topedza zvedu live yedu taakutoitai makuita zvenyu ndakuti zvino mukaona munhu akuita zvekuvhura petition nekudidi akuda kukanganisa upenyu hwemunhu kazvashata kaizvo zvakaoma. Alright dear, thank you very much. Ngatimbonzwa vamwe. Alright, Thank you very much Paul. Maita basa. Right. Hello. Kudonesa. Kola hello, yes great. Maskora sesi. Maskora sesi chingoti gagaga chinzwa vapo. Aiwa ndadotorova pasi. Ini ndinongoti ndinowati kuno kwatirika kuchando kune a lot of stresses and depression. Zvingangova kubasa, zvingangova mustreet, zvingangova unogona kusafarirwa nemamwe marudzi. Zvekuti unotorohwa nehana kuti apa unenge uri wega like munozviziva imimi munogona kutopedza wiki rese musina mbona munhu panext penyu kuti zvakamira sei saka exactly saka imimi rambai muchita yamuri kuita kozi hapana munhu wamuri kuita sei wamuri kutadzira number 1. Number 2, vana mai vedu vaivai vakauya kare vaivai vakauya kusati kwaane mafoni nemakamera vakauya kuchiri kumusha kune malandline zvekuti vaitongotifonera palandline isusu tazoyo marimwe zuro anoti nemafoni nemakamera saka chese chatora mwoyo wangu ndinototora inini kungotiwo hangu unenge usikagoni kuita zvemalife kana kuti unenge dotorakidza vamwe vanhu nekuti kunoku kune zvinhu zvakawanda zvinotora madziso saka chimwe chinhu ana mai vedu vakauya kare ava vane kakumbunyikidza kamwe kaike kavaiita kekuti zvonizvo hapana anokwanisa kuzongokrosa bhodha iroro ende ndivo vanorira so at the end of the day now waona vanhu kuti kwauya 1 kwauya 2 kwauya 3 kwauya 4 zvinokurovesa nehana plus imi Sisi Melly ndikukublame pakuti nyangwe socialite wamunenge maona kuSouth Africa ada kusumudzirwa vese vakawanda takavazira papeji penyu apa asi amai vangu hamuna kuvakandawo saka zvinogona kuti angese zviri kuvabata ivo vatete saka chakaitika unoona kuti wai ndataura pakutanga ndikati ndine respect navo that's why even chero panodi handipindira handidii you know kuti nemhaka iyi ndisina kuti ndivakande panapa kunozati nemhaka iyi inyaya yekuti remember kuti vakauya paine controversy dzakawanda wanda I did not want to get involved but ndaikambe nawo atika tiri kuno kuchingoti vedu varegei let's do right by here ationa so that shows respect anyway so kuzivawo sometimes kuti we stay off plus chimwe chinhu controversy kune mafuta ari kugadzirwa vanogona kunge vatokwira BP izvozvo saka vakutoataka every corner because ndokwavakadyirwa mari kumasocialites saka imimi rambai muchirira inini munotozviziva ndogara ndiri pamalife venyu ndinotomada mukasatomaita yayo ameno dai matombodedza zuva mbotibata futi tonzwa kuti zvakamira otherwise imimi I'm happy kuti manyatsoadresa pachikuru zvisina hasha zvekuti tese tadzidza and mulife zvinowanika zvekumbozunguzwa kana kungomboikana I know a lot happening mastreets kuti Sisi Melly nyangwe dai maigara mumanshoni kuSouth Africa now that you are in UK there are a lot of opportunities here for you for your kids here is only for opportunities because mukagara pasi chaipo if you play around Google unotoona kutoti
inga mwana anogona kuita 1 2 3 4 ende vanhu vari kuti hanzi vakazosiya kudai kuSouth Africa izvo zvikukwenda magetsi, kuZimbabwe kukwenda magetsi. Vana vedu chaivo chaivo vakutoziva kuti mugomo unotsigwa sei kumusha uko, but kunoko hatina nhamo yemagetsi unless paitika fault, hatina kwatinomhanya kunotsvaga mvura unless paitika zvimwe zvinhu. Saka those are some of the opportunities dzekuti I would not stress my child and make sure kuti mwana wangu ari kuverenga, ari kudzidza. Ingoriwo imwe opportunity yekuti even mushopu chaimo chaimo ndosvika ndichizadza troli nezvinhu zve €20 handiti ndotodya, ndototengera vanhu vari kumusha vodya. Saka there are a lot of things guys, zvokuswera munhu aizodhiraivha mota yakati munhu zvinoitwa nesu mazimba, because kuno cheko chako ndinotoenda nebhutsi yakanditarisa kufesi kubasa, hapana munhu anombofa akandudza kuti zvonge bhutsi yako yakadai. Ndinodhiraivha mota yemubhero, hapana munhu anombofa achindudza zvonzvo kudhiraivha extra apo. Ndinoenda kubasa inini ndine natural hair, ndisina kukama musoro, ndotonzwa kutobatwa musoro kunzi it's nice, but mumwe wangu muzimba ndinotonditi mabva matoya makadai, ndauya ndakadai because ndozviripo, ndine budget yayo izvozvo. Saka inini Smelly ndinoda ngokuzotika tinokudai. Besides kuti munombotituka kana takanganisa ende munogara muchotudza kuti madhayaris angu kanone nyaya yako yari kufunga kuti ida kubuda mhanya nayo ndiiburitse inini, so that painobuda hauite stress, hauite zvakati. Kana pane munhu wangu ane nyaya yaundiudze kuseri ndoziva kuti ndeiburitsa papo, obviously panchaya kuseri muchatombondituka kuti nhaiwe wakazvifambisa sei, uchazodii, mira ndipine ndakadai. Saka imimika rambai muchiti yamuri kuita nyangwe patinokanganisa, rambai muchitigadzirisa malife enyu ari mixed, it's a mixed bag. Tinoita mvenge, tinombonzi masingu manyanya, tinombonzi zvemabasa, tinombonzi chii, because people were suffering in silence nezvenyaya dzemaCOS izvi, but now that we are there vanhu vakubuda kunyatsotaura zviri panzvimbo. Zvevanohukura ava regai vahukure, because there's a blessing beyond that. Oh yes. Oh yes, thank you very much for the encouragement. Nokudai isusu inini hangu ameneswa ndiri, but mari yacho kana yauya inonaka guys, whether wabata DOD, whether wafamba mutunhu unoenda kupi, whether waita sei, ngatingozive zvatafambira nezvatiri kuda, and the rest the noise is just I don't know. Noise, yeah. Thank you very much Kola. White up. Thank you Wenani Macho kwa Faith. Thank you, God bless you. Okay, Madumbe. Hello. How are you? Azi madhungo kuite chigo chari kuita kumashure maida titaure mupane muhere zviri sei zimene. Tiri bored andituye tumbwa unobika kana kuma late ndiri kubheka ndafunga kuti ngandite zvechini masikoni. Uri kuda zvemasikoni nhasi Jojo nda masikoni. Ndanonoka kufunga, ndazozvifunga kuti handisode chikafu chandabika ndikude masikoni. So ndoda kungocontribute hangu. Thank you Sisi Melly nekungomirawo. You know kana mataura kudaika hamuna kutaura on behalf of yourself only, but mataurawo makatoti mirirawo. Kutaura chokwadi sometimes unofila kuti kuuya kwatakaita mu UK muno imhosva. Sometimes une chifeeling chete chaunototi mwarika imhosva. Saka inini I regret the day randakauya, kuti dai ndakaziva dai ndisina kana kumbobuda kana kumboisa foto kuti ndasvika. Ndakazoisa 2 days after ndasvika muno. Dai ndakaziva ndisina kana kutombozvitaura kuti ndasvikawo mu UK. Handiti munoona kutaura chokwadi Sisi Melly, kune vanhu vakafara zvekubva pasi pemwoyo, kozouya pasina kana kufara zvacho. Handiti munoona. So mukufara muya zvakafanana neni kufara kwandaita, ndaifara tichizvifara ndichitamba tichidini kuti welcome to UK. Ndatoona content yekutotaurawo, not kuti kuda kusotesa umwe munhu, but ndatoona content madhumbe broadcasting from UK mukufara, but unozotoona kuti maiwe that was a mistake of my life. Handiti munoona. Ndakaona kuti that was a biggest mistake, especially pamasocialite vedu vetiregererewo kana tine zvatakatadza. I think tanga tisingafaniri kuti tiuye muno ndokutaura chokwadi. Inini Sisi Melly tine vanhu vakawanda vatotaura nawo kuseri, vanhu vane makore muno vanotisupport pasocial media. Ungavapedza zvakwana Sisi Melly chibva zvakwana vari kusenda mameseji vahopo vanotaura kuti vanokudza nhoroondo Sisi Melly yava zvavakasangana nazvo vachipinda. Do you know kuti some of the things zvandoudzwa nevanhu magogodera ivavo zvinondisimbisa ini? Do you know kuti
simbisa zvekuti ndototi kana ivo saka wakaona machallenges akadai so saka inini I will be okay also. Ine chinhu wacho ndoda kutaura simeli ndoda kutaura futi ndichitaurawo vamwe maCOS vasingazikanwi. Guys, machallenges pakurelocate aripo. Just keep on praying kuti one day zvichanaka. Machallenges unotosangana nawo handiti kune vamwe vanopinda zvobva zvavaitira kozouya vanoitawo machallenges zvobva zvavaitira. So vedway kana pane patakakanganisa especially on behalf of masocialites vedway tiregerereiwo kwanga kuri kufarisawo kwokuti tinenge tauyawo munzvimbo handiti nemumo mumabhazi umu tichifarawo kutotiwo bhazi razodai tataone content hapana kungodadirana vedway kutaura chokwadi ini nangu sindikuzimirira ndiregerereiwo kana kune vandakatadzira mistaken on everything kutofunga kuti vanhu vari kuvhaira vanhu vari kudai of which that's not content they should know because vasita like content. Imagine simeli ndaona mukana ndabuda handichatobvumirwi ndinofila kuti handisi kuchabvumirwa kuita malive since ndakauya ndakatozongoti ndakazofonerwa nevamwe sisi vechikuru apa vane peji ravo ndikati vedwe ndibatsireiwo asi hazvibvumirwi kuti ndauya munomu ndoita live ndobva wandifonera vakandibatsira vachifona kuhome office kuda kuona kuti zvine chekuita here pana mumwe wakati akati uri kuena mari hazvibvumirwi uri kuena mai mwana kuena kwacho mai sisemelini kwangu kwekuti haisviki kana $50 yandinoenda yacho pafacebook vakauya zvikanzi imhosva iyoyo sisi vavo vakazviona ndakatambudzika palive iyoyo vakauya kuseri vakafona vakadii vakabvunza hapana pazvakanyatsoonekwa pekunzi hausiri allowed. Guys, takabve kuafrica tine maplatform saka toregera here kubuda handiti munoona toregera here kuti hazvichaiti kuti kana tauyawo muno hatichafaniri kutoita zvatanga tichiita handiti kazhinji kacho inyaya yecontent chete vasikana icontent. We are not there to hate anyone. Tiri kungofarawo tichingotiwo mwari vachatiitirawo zvakanaka. We are not here for competition because dai taitoita zvecompetition chaiko chaiko ka tikere tisingatombobudi tichitaura kuti nyondoweka ndikutopana panotogara muone room pana panotodai onai bhazi ndokumhanyira bhazi ndikudai. It's just content. Hatina competition atitomboita nokumukana nokuti makauya kudhara tinenge titombokompeta nemikiro dai takasvikirana muno we are not we don't know each other. Why should we compete? Why should we compete? Not that you know the feeling ya unofila ku unwanted, you feel unwelcome, you feel unwanted. No, ameno vasikana but kana muchida kutaurira vamwe vanhu vari mucomment section kana munhu uchida kutsiura munhu tsiurai murudo noti zvine kakutsvinya kana kuti kutuka munhu kana kuti kuataka munhu tingoriwo vanhu we are just human beings zvapana nekapa ndaona comments sisoni ndaona comments kwenda kwese kundiko kumadod kwacho muri kuenda kumadod pane competition here baba hapana ndaone comments sisoni ndoda kupa example yezvandakambopindura panapa ndakujoina kulive yachiwe chidhanduka zvitarwe nyaya yekuti dzungu remasiwes ndikati anhuwe pane munhu wakanyora kati munotinyadzisa munopfuura nepamusoro peroundabout you are embarrassing us. Ndikati vasikana titaurirewo mune zvakanaka kuti todarika nepapi dzimwe nguva kune kuti kusaziya hanzi hapeno kuti tiri kupfuura nepamusoro peroundabout hapeno handiti unozaka kumoko akaekeka kudzikirwa kuti star party guys yauya star party vasikana isaitoone mastar irai mastar vasikana saka ipapapa mucomment section do you know kuti ndaona comment yeumwe munhu handichamutauri zvangu izvozvi ndichaitwe pati kumastreets uko because ndongomuona achandataka munhu iyeye do you know kuti simeni mauya apa makapfeka scarf yenyu palive ipapa maudzwa zvekuita kuti besides scarf iroyo here in UK you don't wear a scarf inside doors. Imagine ko kana pamene kusina mahita ari on handinamboita oni kana kusvika ndikagara pano handamboita maudzwa kunzi sisimeni matoudzwa kupfeka chaiko mafambiro chaiwo takaudzwa zvikabvi mafambiro enyu muri too slow munoti murodhi matinenge tichifamba fambisai isusu tinenge tiri pahari varungu vanoite zvepahari. We are very unwelcome here. Especially my socialites, we are not welcome. Imosha kuya patakaita kuno guys tokumbira ruregerero kana pane patakashaisha tinokumbira ruregerero vasikana kuya kuzongwavha
kuti tichengete ana Jojo apa. Hapana chemunobva manyanya kubva mati furo kuti pupu vakomana musadaro. Kune vanofila offended. Inini hangu Sisi Melly, I just want to say I'm sorry. Nekufara ikoko. Because Sisi Melly unotofila kuti atoo nhapwa chaidzi. Nhapwa chaidzo. Ndozvanaida ngoedha zvangu. I don't want to add more because ndine nhumbu yaruchikaso. Ndine nhumbu yaruchikaso pano nemakomenti. Ndokobeka wakapara. Saka chimbi unoona motari vachidai muromo yachitema zino vachinetsa. Ndoda iniwe nhumbu. Maina ndechiko zvangu handitarisi hangu. Ndoda ndine mimba yangu yakara. Unoita kunga uchasodza. Yo, ndikati chakorera. Ndikosvipira kuchabvepi kweju chiri kubaika chibvepi kweju. Aiwa, unasirwa maisirwa imari masaza maisirwa Sisi Melly. Munhu anokusarudzirai masazi munobva mapfekedzwa don't musachikuze chinobva don't worry. Vanhu munopfekedzwa nemamasati anenge atumira kuti akuisirai chakaita sei. So mabhazi vaifana ngazodii munotsvaga dzimba munoda kuti zvaita chii saka tikazvaita kana chiti zvaita zvinokuti life yangu yachinja ndikuda kuti nangu basa everyday chokwadi matimbechikwatida kubasa iwe uri kumba uchina chidzoka wogwa dzimweyo tara chokwadi kuti chii kuti munhu ukaona tichinobuda papa iwa iko zvino atasi kuenda kubasa uchiona munhu achienda kubasa achidzoka unotodeci inandirini handizvo chokwadi icho saka unongozvitotenda blessings dzekuti thank you nemasters zvizheve zvadaisigwezo zviri kutofanira ndikuita kuti kune vanhu vasina mahours sha kune vanhu vasina mahours vasina mahours akagara kumba. I'm happy for you, Sisi Melly. Shandai, I hope munoona imba yamuri kuda because muri yenyu iri kuuya makandiudza nezvevana vana vachida paka panokwana. I'm happy for you. Mwari akuitisei zvakanaka. Ambai muchiita zvamunoita manditosimba kuti kana ndichida kuita live ndaitoti imhosva kuita live mubhazi. Nongomeka sure kuti handibudisi face dzevanhu. Itori extra hustle, extra earnings yemalife. Saka tichiita malife. Zvino plus content. Zvino takasaita makumba kuti ndii tinoripira kumwezizuka unotumira voka something. Moti chidini. Senini peji rangu nyasoti tasaimuoni peji rangu. Rine ma-adverts, rine ma-stars. Peji rangu rakakwana peji rangu. Ritori rakakwana. Peji kuno. Thank you so much. We are not here to attack anyone, but Mutito welcome. Mutito welcome UK. Atina kuya kuzofighta kana kuzoita my enemies. And tikaseke swamwe tine mimba vedu every day. Kuno mavure muromo madhuku kuno kuti one day tichatowa iwo sisi wedu vijecho timasina like sasa we had to queen say kuti ndinogotaura navo kuseri ndaitombokwira kumalive kwavo achitiwanzira chingoseka hangu but unozoona kuti izvatodhika havazviono here kuti ndine nhumbu veduwe ndine nhumbu unogara uri pauromo Sisi Melly unotoita kunga chasvodza ndakatoti ikoko handichaoni hangu ndozongosanganawo nazvo mumarodhi but thank you guys, thank you so much gaitumbwa ambobheka thank you so much for aiding me Sisi Melly ndozvanaida ngokontributa. Thank you very much matumbe waita basa. Thank you. Hane zvida zvakaoma hanzi maybe ana hitting handisi kwai ana kora vanoita pese vanoita nemustriti nepai vachivhura makumbo kudai isu ndisitoga tisingabvumigwi tisati bvumigwi asi ukaenda kunonzi kumabloggers emuno mueurope vanoita malive pese ndofonawo mamabloggers emunomu bva pandakapinda munomu vanoita malive pese ndo pane ndichitotorawo hangu ndichitoona kuti okay zvinodiwa ndisingadii zvipi because ndofonawo mabloggers emunomu ndotoona kuti panducha yese wanu msititoita yese haikona izvo zvino ndachiona machita kondendi yezvimudhudhudhu zvavo izvi vachita racing vachidini zvichipinda nemasititi ndikoti handimaoni. So itori content techita content vasikana kune vese vari kuofendwa ndauya hangu samai vakuru sambuya all right hatisi kukuofendai we are not here to challenge you or we are not here to compete with you
Andika kwatiri semasocialites aya understandai chinonzi content. It's just content. Ndikatopinda bhazi kabata ndikatoona pakarashwa zvinhu so masofa chindotobaya live kuti honai because vanhu ndizvanenge vachida handiti vari kuafrica vazvizivi saka vanobva vatomhanyawo palive yakuzoti oh saka friji yakatorasa itori content guys. Ndikati handei mutauro ndichimbonorashika bonai guys icho tichipinda chaundo icontent guys. Musatombobatikana nekuti vanoda kuzviona kunge vakapingana kuti kudini. Hapana, mufunge hapana. Hapana kana dzungu kutongoitsvagawo zvedu content tichiinda takaenda takadaro. Remember kuti atichawane kuita live sema time yekuita malive sema itoita tiri kuafrica. Kuafrica noita live yangu kuma 3 ndodzoka kana na 5 ndoita live kana 4 palive pazuva is totally different now. Anmona zvasiyana now. Takuita malive izvi saka iko zvinoda tokwanisa kuita live yangu makuseni ndichienda uko basa ndotoita live yangu ndichidzoka ndatopedza. Musondinenge zati asi ndine time chako chaiko kana makwana ndotanga basa late ndonyatsogara muisha live neni zvatosiyana. Saka makonde edu togona mawana murodhi imomo akaita dzakaitwa koko kuafrica taringa handimona. So vedu wetete Midy, we love you matiwo munotidawo saka nesu tinokudai we don't have any reason yekuti tikunhingirirei tikuvengei asi pakutaura kana muchitidzora kuri kuti mukutidzora oraiti patinokanganisa pachona musaita kunge mukuchinya handitika sevana kana mafoni nhamba yedu kana chaiwo munawo edu chaiwo mafoni nhamba edu chaiwo munogona kumatsvaga mukamati kanipo tachigurupu nimbopinza vanin'ina vose muno kana tichiposha munyatsoti poshera ikoko vanin'ina vangu muri kukanganisa pakati nepakati mutoona kuti tete takatoteerera chiriko chiri vanhu vanoteerera mufunge zvokuziva muchitichunyira palive muchititukamo titichi nokuti kana mukaudza munhu zvokuti vemazigaro vayakutuka vaiva nableach kutuka haisisiri content inenge yatove kutuka. That's wrong tete vedu. Tete Midy handitika ngatitambe zvakanaka tiri inspector semainspector titongoita waya ngatirespecta neisa izvozvo zvingazonakidza kuti ndiwanikwe ndichikutukai zera rangu rino ndogona kutukai kana ndichida tukai as long as ndiri out of work ndokutukai handida kukanganisa basa enda zvino zvazvinondiningira pati handikwanisi kutukai ndakakuudzwa kuti mukuru kwauri hachipinduri handituki ndosaka maona dai chitaura hangu nemi zvakanaka ndichitoseka kuti mungonzwisisawo kuti zvimwe zvacho kana kuti content here vanhu avazozivi kuti content nekuti takutopinzwa munhu zvinhu zvokuzi takatuka masofa evanhu kana tichaziva kuti ndiani hatichazivi kukazonzi vanhu vazodai mupapamati vanhu hatichahwisi kune muchireva vanhu kana kuti zviri kufamba sei plus why do you do chibhende muchireva vanin'ina venyu vamuri kuti munoda vacho there's no need of chibhende mungoti bvo vanimona chete tichita content tete Midy please tichita content ani mazvinzwira ene musati tukei tete Midy isati nambokudyirai mari please don't. Hatina vatotobhukwana panyaya dzeidzi situkutongoitawo makonde edu tichifamba tikaona maruva totora maruva tikaona tikaenda mutesco toburitsa malive edu tiri mutesco. It's content to us. Grace hauna green button. Hauna green button. So guys, the guy change the next coming days kusvika Friday ndine ma long hours saka munogona kusandiona even kuseni kwacho po ndinoenda makuseni ndodzoka zveusiku anmona ndodzoka zveusiku saka munogona kusazondiona handitika zvokudaro mwari akuitirei zvakanaka handitika let love lead. Rudo ngarutungamire ngarukunde ruvengo rudo ngaruovertake ruvengo musangofunge zvinhu zviri negative pamusoro pevanhu always dzidzaiwo kuita zvinhu zviri positive pavanhu handitika sevanhu vari kuafrica tinoshamisika tikatokuonaiwo muchitotukirira isusu because muri kuafrica muri kuziva kuoma kuri kuita africa be it kusouth africa be it muri kupi munotoziva kwanzi plus marambidzo aiwa hatina kurambidzwa sikuti shift dzandiri kutotanga inga ndagara ndataura kusora nezuro wandikati shift angu parotap unotoona kama chips ako parotap plus semunhu ari kumbombeya tsvaka imba dzine dzakawanda dzekumbonovhiyiwa anomaona dzine dzakawanda ndine maappointments ekuzonovhiyiwako hanzi try to detox also few days pray mami aiwa indagara ndonamata eva haakunamata mutembo ndosaka miedzoyo ichitouya itinotouya miedzoyo because ndinotonamata paya patonoti handitohava bvunzai begurongo vanhu ndo vaunyazondiziva ndogara navo vakasvika kuti saka sisimeli vakasvika pakunditi sisimeli ko zvinhu
Why am I seeing a different thing? This is the real me now. Handsimeli muye masters. Swaga ndichauya kuzokusira masters. Ndichauya kokusira masters. Ina handina masters. Handitoziva kuti ndichatanga ndazviona kuti zvinoitwa sei zvemasters. Ndichatanga ndazviona zvinoitwa sei. Handigoni kuactivate masters. Ndichaactivate. Ndoona kuti zvinoita sei kunoku. Handisana batamedza chona. Handimoona. So vakati ndikati ndiye ichi chaiyo. Iye vanozviziva izvona vavati apa tisina kushedzera Mwari. And then she's starting to love it now. But she's starting to love it because and the things are happening. God that things are happening. But things are happening. Madoa anovhurika. Kunamata chaipo. Saka iwa tinonamata zvedu nokuti tinoziva kuti miedzo inotongokuvinga usina chawaita seyo yanhasi iyoyi. Usina kana chawatoita kana kungowa unototegwa kutokuta ukwezvo. Kundadi utona kuti ndiyo miedzo. Saka mosira zvakanaka guys. Mwari wakuitirei zvakanaka. Please regerereiwo masocialites. Mutiregerere pacho. Andika tigamuchireiwo hatinoendi kuzoita competition nemi. Tinenge tichingotsvakawo content. Pana chizvinoita tingoziva kuti content. Ine iri content iya handei tichitoita. Andika muve neusiku hwakanaka guys. Till we see you again. Brandon, Akai, long time. How are you? Tosangana zvakare. Bye bye.